Ivai mutungamiri wedu kurwendo rwandinarwo rwendo rweupenyu chokwadi adzimu variko kudambozama kumisa ichi zvakanaka ichi tinotsokumira kudai. Right guys, itai muchingokurumidza kutega vamwe, itai muchitega vamwe nekukurumidza, itai muchidedza vamwe guys, itai muchitega vamwe, itai muchitega vamwe, itai muchitega vamwe, itai muchitega vamwe fast tiwane kufamba kuzonzi tangai ini zverikepa ndezvigoni. Itai muchitega vamwe vana idha marwe asani ndavaona mucomment section. Natasha story long time mazuva ano wanga usiri kubatika asi basa rakasunga here yanga. Letu asani ndamuona letu asani ndavaona mucomment section. Idha marwe asani ndamuona Koni Murinda asani ndamuona. Hesi Monica Meya unomborova wanga uripi tadzoka Mkoma Gordon Dongo asani ndavaona. Cherry Dongo asani ndamuona. Andiselina ndonga ndova pin up. Vamwe varipi vakawanda vanasani ndavaona guys, vamwe vasati vadzoka vakawanda. Vasati vadzoka Vimbai. Lizzie Makore asani ndavaona. Anatoria Mautsi uri sei baby. Cecilia Mukudu zviri sei. Fadzai Chiliago ndakuona iwe ndakuona. Because iri kuti fadzai watching ndakuona. Kudzai Rakafa Dadi Chidiso Kambanje, Fatima Umali zviri sei, Ashley Miyambo, hanzi VIP yapinda. Iye John Stevens wacho asani ndamuona. John Stevens Nomvuyo Faith Mema asani ndakuona. Hanzi idha uya saka idha yadove celebrity yapano, yave celebrity yapano, yave VVIP yapana. And the first live was about what guys? Muchembere Lilian mozodzokorodza because hakuna vanoti anoita Milka wanga usipo pa first live ndakuona iko zvino kana tonambo commenta Milka ndamuona. Priscilla apinda guys, vamwe varipi ngofamba ine bhora toda kuti tikatofona takutongofona titongoendera mberi nenyaya. Right. Hanzi Andiselina how are you? Andiselina muri kumhoroswa na John uyu. Ndindoziva kuti John ndiani. Shanda muningina ndokuti marizvi. Naye muningina ko ndokuti keshika. Ndokuti kesh. Right. Yes, Ginoma, it's a new life. Katange tanzwa muningina mosha muzukuru. Mosha yake tabata sekuru. Sikatazile nsingo. Urisei jako. Yela. Yes, tadzoka manje. Saka tudangoti toda kuti uti wangu so that patinozobata sekuruwo tingitaziva kuti nyaya iyo kusati kwako yakamira sei. Remember ngosina kuti recap ka kuti chakaitika. Ndamusina. SIS MELLY nyaya yangu yakamira yakadai so. Ava andisekuru hanzvadzi yamama wangu. Chaivo mudumburi mwechete. Saka baba vavo nababa vanozvara mai vangu sisters, brothers. All right. But titori same age nasekuru vangu wataitowirirana zvekutowirirana chaiko. Mune makore mangani? Ivo vakazoura. Ndine 30. Okay, avadiki. Saka sekuru vaiwirirana nawo nemurume wangu akatanga kuya munomu avaitowirirana zvekuwirirana zviya. Kwabva sekuru vazodini pandakazotanga kuti kusawirirana nasekuru. First time ndainetsa nemurume wangu, murume wangu akanditenda kumusha chichi ndikangoenda zviya zvekuti ndakatondikura chikwereti kuenda kumusha ndikanosvika kumusha sekuru kwabva vazotevera. Vakati uyu akasiya anotonga murume akasiya murume asina kana chikafu asina kana chinhu sara chikumbira but murume wangu anga andifosa kuenda kumusha ine.
tikati but sekuru wai vakasvika ndisipo avo vakangoona na mama wangu ndadzoka kwandandabva ndofandakanzwa chidama pandanyarara ndazogara kumusha kuya kuya ndagara kumusha ndobva ndazoti kurume wangu ndichida kuuya kunoku murume wangu akanga vapa mari kuti vasende ivo vanga vane mukuru iye anga asina saka ndo vaimuitira vaimusendera mari yacho saka sekuru havana kuda kudii havana kuzosenda mari yangu ndiri muroti kuya kuya apa inini ndanga ndareceiva kuti chii sekuru vangu inini vaitotunga kuti nemurume wangu vachisendera chii magirlfriends ake mari saka pandakauya kunoku wakaudzwa nani izvozvo iwe ndakaudzwa and aiwa alright hatisi kuti vataure mazita but how true was that ndanga tisina chokwadi handina kuvabvunza handina kuvapopotera kana kudini papo kwabva ndauya kunoka ivo vanga vapiwa mari yavai vachifana vamusendera kwabva ndavafonera ndikati sekuru inini chirega kusenda mari yaye inini ndiri muroti kuya koko because ini ndakauya kunoku murume wangu usina tombunza ndikuya vasekuru vachi alright manero acho same day iroro inini ndiri muroti kuya ka nemurume wangu ndandine mastress zvandanga ndanzwa chichi because pane zvinhu zvangu anga akatengesa mawardrobe achiti atengesa izvo iye anga apa girlfriend saka inini ndandazvinzwa manje ndiri muroti kuya kunoku saka paanga apa girlfriend wardrobe makasara muchisa hembe pai akasomudza wardrobe yemba akada pagirlfriend mamune mavire alright tanga tine 2 anga ati ini ndakutengesa chii ndakutengesa zvimwe zvinhu nestovhu yangu anga atora apa sisi vegirlfriend yake akanditi inini tailodya pamwe chete taigara muvhedhivich tichilodya pamwe chete namai vavo akanditi ndachengetesa iye achibuda achiuya kumai vaive vakati ndakatengesegwa ndozvavakazondiudza iye aenda kuti ndakatengesegwa kwabva ndamenyara saka inini manje pandakati ndichipfuura mubhedhbridge ndichiuya kunoku ndakabva ndachinofirwa manje nemashoko zvikanzi wardrobe kana kuri kuti akatengesa kuda akatengesera girlfriend yake ndikati akunesvo zvakadero obviously akatomupazva saka inini ndandobva ndine stress dzangu ko ndakunetsana nemurume nenyaya yezvinhu zvangu zvaakapa girlfriend yake ndobva ndakati kuna sekuru sekuru musachisenda mari yaye sekuru vangu vaiwirirana nemurume wangu vaikwirirana sekuru musasenda mari yaye ndikuya kuko ndozotora inini vavati alright manero acho ndichisvika pandavafonera ndikati sekuru ndikuya mangwana makuseni muzotora mari yangu apa nemurume wangu tatatonetsana kangu pandaenda ndikanosvikira kumba kwehanzvadzi yangu andaenda kumba kwake sekuru pandakavazovabata mari ndichiti sekuru ndichava ndichitora mari mangwana vakanditi mari ndamudzosera kati sekuru mazomudzosera mari sei makamboichengeta nguva yese musina kundipa vakati ndozvandatoita ndamudzosera ishi ndandine shungu simela dure vanema ndosaka ndati sorry ndanga ndine shungu ndichivira nezvinhu zvangu zviya zvandandanzwa kuti zvakapiwa girlfriend wati munhu andinepera kuti akatengesa saka sekuru akavatuka taura chokwadi sekuru akavatuka ndakavatuka zvekuti chero neniwo ndega ndakatora kuti aiwa pa zvandazodipa hashapa dzanga dzaserera ndakanyatsonga kuti apa ndaresva ndikabva ndatuma vamwe sekuru vadiki wakati watuka nezvomubhurugwa mavo ndaimondikuitirarira handina vatuka zvomubhurugwa mavo asiti zvimwe zvati handikazvitauri panavo ndakavatuka ndobva ndatituma vamwe sekuru ndikati sekuru ndaimondikumbirirawo ruregerero kuna sekuru ndakavatuka zveshuwa vasekuru vaenda vakati uku hakusvikiku zvawakapara hiti ndibva ndati amen ndobva ndangonyararawo saka ndaioti sekuruwo ndikavaona sekuru ndikavamhoresa havadairi but sekuru vakautsiva havo sekuru vakaorivhenja because nemurume wangu takazourirana akatata kugara tese sekuru vakazonotipa sisi nomukadzi wavo sisi nomukadzi wavo vaindifonera vachindituka vakatova involved pakusiyana pakutsika kwemba yangu because yangu marriage yakatozoputsika 2018 alright sisi vamukadzi wasekuru vangu vavaindifonera voti wesiyana neboyfriend nemurume wangu ye wati vachindituka paya kwenini aita boyfriend yenyu papi siyana naye wati vachindituka sisi vemukadzi uya chingonyarara hangu saka after some time ndakazongosiyana hangu nemurume uya ndikati ini zvemurume uyo vanhu vandotukirwa ina hangu handizvikwanisi kuti tasiyana saka sekuru vachiri kungotamba here nemurume wako uyu sezvo makasiyana iyo nokuti sekuru ndo hama yakuga vachiri kungotamba nemurume uye havachanyanyi ivowo sekuruwo pamwe pacho pamwe ndogona kublema sekuru
akasununguka but murume wangu ari angari wrong plus wangu wake murume nema ake akunema kwaya kubasa kwake saka handizozivi kuti sekuru ivo vaibuzwawo kuti chii saka inini chandauya inini nasekuru vangu tiswero parimwe uyu mutobho akatoenda akatoenda nemukadzi wodrope uyu anga asingaiti one kwakwa neumwe futi zvokutoti sisi vemukadzi wasekuru vangu havandi havana kutombodanana katozozviona kuti havana kumbodanana but vanenge vaitongoitira kuda kukaurisa yaiva iri revenge. Alright. Okay. Saka baba boy ava vakaenda havo ndikasara saka ndoona kuti inini saka vakazoenda sei baba boy ava naiwe baba boy ava sisina long story aiwe tiripo tipakutiwe zvakafamba sei baba boy ava vaiva negirlfriend yavo yavaiva nayo imwe isiri ava vasina one zvavo vavane vakawanda but yakaita kuti ndizosiyana nababa boy ava ndi one aiti inini ndaishanda nditi andimoona sisimeli chero paende kuzaini ndiri kubasa ndoshanda sometimes usiku saka baba boy ava vaiti inini ndiri kubasa kuya pandaishanda ipapo daichasana 8 inini ndiri kubasa ivo vanopinza avo bhebhi wavo mupamuya voita zvavanoita bhebhi vozomudisa kavuzuva ndoenda ndaishanda pachikefu chemachips vaitouya kubasa vogona kutondikumbira kuti nditengerawo machips chamwe handine zhara ndovatengera vachinopa girlfriend yavo kuva saka amene kuti vazorega kubhadhara here kana kuti nditi chii chakazoitika simela handizivi kwakubva sisidhori avo vangoti zvese kwandiri vakati mumba menyu ndinomuziva makazomira makadai akatomboedza kuramba murume wangu akati kana ari kubvira kwana sekuru kwataimbogara akati imuuya unomuziva mune chitoilet nechishawa zvakaodai zvese nehembe dzangu achiexplain saka ndikati baba mwana ini ndakafunga kuti ndopa vachadzidza because ivo pandakavasendera maaudio vakati vanditi mwari wako wandishamisa kwakubva ndafunga kuti vacharega ini ndachitoziva futi mamwe magirlfriend kwabva ndamafuwadzira maaudio because ureni girlfriend yavo yainyatsotaura itukirira nekutaura nekuseka zvese ndasendera mamwe magirlfriends avo ndamasendera magirlfriends avo ndopa vakatsamwa manje kwabva vandisawo pastatus vo vachitukirira vachidii ndobva ndati inini hangu da kusiyana nazvo sama mune vana vangani ndokusiyana 3 uyu atoti paprofile mukomana nayo ndefirstborn yangu ane 15 years ndakamupa ndiri mudiki ndakaita firstborn ndakaita nde15 years secondborn 18 years 30 ne22 years saka varipi baba boyana ava varipi baba boy vari muno vana 1 ari kuzimbabwe muhombe uyo 2 ndinako muno vanotodzidza muno anotochengeta ke baba boyana kana send sisimeli ndindakambokisira message paya ndichiti mulungu wangu asi kuda kubhadhara wati paya ndinotoshanda madays and nights ndoshanda masikati ndinoshanda somewhere kwandinoita pisjob masikati manheru pamwe pacho ndoitangana 4 ndoenda kubasa kwangu kwandiri because ipub yevarungu alright yo saka ndinotoshanda madhabho kutoti zvinhu zvangu zvibhalansi ndinotoshanda madhabho ikasandoshanda dhabho handingambozvikwanisi sa unenge woyo kuzorora naiwe ipapa pamusana uchadisi simeli sometimes kana ndarara hapana yekutamba ndodiko hapana asi uri right uri kushandira mwana wako ichimuri kakadaro saka iye akaroora asati but ndakawa kuti ane mwana saka atombouya achida kuti kwauri kuti ndoda kuonawo vana kuuya anouya chero kutaura tinotokomunicata ndakambotanga hangu chimupopotera nenyaya yekuti haadi kuchengeta vana but ndikazomupesera iye anoti handina ndozvaanondudza anoti handina handisi kushanda ndakatongoona kuti achiri ndotongoruma muromuweza nekumusoro ndizvozvo asi wave neboyfriend wavewo neboyfriend boyfriend ndinayo okay kana unayo boyfriend nobvisa stress kana unayo boyfriend haungatembika boyfriend ndinokuchengetera vana aiwa ndizvozvo ndizvozvo kushanda ndiko kuzvine right saka ndoda kufonera nemwe nhamba ndikuise palaini ungoteerera nditaure nasekuru sezvo wavanzwa achiti ndakamirira saka ndoda kuti ndikuise panemwe foni yandichakufonera nayo iko zvino then kana ndaisa namba iyoyo ipapo ungomira uripo handitika mira ndiyo namba yako ndiyo 084 yandi aiwa but haisi eningirikiri
084 ndo iripa WhatsApp iri. Yeapo ndio inopera na 400. Yeapo. Yeapo 061. Mira. 061 170 6400 00 anti. Right. Yeah. Mira tone. Saka musitomhoresana nasekuru so? Sekuru ndikavamhoresa vadairi. Munosangana kupi? Togara pasame area pandinogara pana avenues eduka. Ndojamba 3 avenues kuenda panogara sekuru. Oh, zvamunogara panhu pamwe chete naimwe. Saka kana ukatogwara havatouyi sekuru? Havatouyi plus pana sekuru hanzvadzi yamama wangu inini vaumbe vacho handiti. Vanogara padhuze nepanoshandira. Inotori same street. Ndotongochamba itongoriseri kwejuraho. Indoshandira kuseri vanogara kuseri. Tinotogara chisangana ipapo vachiva pamukoma wavo ndichiendawo pana sekuru. Alright. Saka iri bonda kusendera message panhamba iyoyo ndotokudropa izvi zvinobva ndatokufonera neiyoyo then wotomira paline. Zita ndoti kuchii kuna sekuru ndoti ndiani ndipe zita rauri comfortable naro. Wakandipa gara zviyandi? Ndinaro mira ndicheke paconversation. Ivo nyaya vanoisi ndandisingadi kuti alright. Alright, no problem. Alright, no problem. Alright, no problem. Iri boy yakadaro. Ndikatimise yakadaro. Alright, sharp. Alright. Sharp. Right, ndikatifonera kuti timise paline tiunze sekuru. Tibve tangonza sekuru tiunze sekuru vanoti kudii. Ndatongomusa ndomuita foni yake. Right, ndichimira uri papa nditika unzwe papa uri pauri apa. Ndikandise foni yako pachistenda. Tanonyatsa kukunzwa. Right. Chiriga anzi ndabe sekuru wangu tosenda message anzi ndakurara. Right, chiriga tivafonera. Tukwana sekuru. Zvanga tosenda message kuti ndakurara. Miratoni. But vaisenda manje izvo zviso apa. Miratoni. Ngativafonere direct. Because vanenge vangatobva panikikire. Palai. Sekuru afa kudzora moyo. Munavingwa palai vakomana chikumbiro regerero. Sorry sekuru, sorry yenyu, sorry. Ndiri ku understand kuti makaneta. Sorry zvenyu. Okay. Sekuru ndinoitwa SIS MELLY ndofunga ndakakudzai pa WhatsApp. Okay. So ndiri munhu angu mukuru kwamuri aiwa nekure asi sekuru respect zvayo. Sekuru mutona ndauya kudai, ndauya nekuzvininipisa, ndauyawo nerunyararo, ndauya nepeace. Ndofunga manzwa nchiti sekuru. Zvinoreva kuti mune muzukuru wenyu. Maybe anokuti iwo sekuru anove ndiye aita kuti ndikufonereiko zvino. Muzukuru wangu anonzana. Muzukuru wenyu umwe kakutukai so. Wamunogara kumareni muchete naye ukoko andichataura hangu zita but munoziva. Ataura izvita zvine vazukuru vakawanda saka ndanga mukanda kutaura tamugadzirisa sei. Ani umotaura nyaya sezvairi. Kuti apane munhu unonzi ningi.
Alright. Rindinaye pano regai ataure nemi, but ndachida kutanga ndataura handisi comfortable kuti rangu mastay vanhu. Ndandamuisa pa ndamufonera nemwe phone. Muzukuru. Sekuru vako ndauya navo. Inini inzwai sekuru chinoitika ndechekudai so. Handikuzivi mese. Muzukuru wenyu handimuzivi, imi handikuzivi. Anongoziva chete kuti ni ibasa rangu rekungoti kazhinji panenge paitika maproblems akafanana neanoitika mudzimba kana evana kana epai ndinongobatsira kugadzirisa. Saka muzukuru wenyu akaitawo aonawo vakawanda vachibatsirwa akaitawo reach out kuti ndakatuka sekuru. Handiti sekuru vangu ndakavatuka, ndoda kugadzirisa zvinhu, ndinoda kukumbira regerero. Anti munonzwa. Saka ndakambotuma umwe sekuru, but vakanditi sekuru vakagumbuka pare zvinhu. Saka imimi muri munhu ari neutral, avakwa muvazivi, ina handivazivi, muri munhu ari perfect kuti mudi mukwanisa kundimuditambira front. Ndosaka ndauya. Because achemawo kune mumwe munhu asingatozivi, that means obviously it counts for something. Handitika. So ari kuti ndinokumbira regerero nokutuka kwese kwandakaita amene padays anga ari marriage yake here yakazoparara. Saka iye ndakamubvunza kuti chazoita kuti uchinje mind chi iwe wakambotuka sekuru. Akati no, isusu tiri hama nehama tiri ropa rimwe chete. Mutorwa munhu akaita kuti tituka neipapo handitombori neina handisina chekuita naiko zvinhu. Ndibaba vevana Yesu but takatosiyana. Saka zvingaita kuti ndirambe ndakakonana nasekuru vangu nokuda kwemunhu akatoenda. Ipapo utaura kwenyu ipapo handiti zvimwe zvacho ipapo indorambirana nazvo kana akati mutora ndorambirana nazvo izvozvo because ina handibvumi zvinhu zvezvakadero because of which zvinhu zvaiitika iye unogona kunge achinenera hake zvanenge achinenera but zvimwe zvacho ine ndisingaboni uromwe hwacho because ini ndiri vanhu ndaivabatsira vese sevazukuru vangu ndichivabatsira zvangu zvakazonyanya kunditsamudza ndezvekuti akatanga kufona amusho ndikamukatira foni akafona futi kwechituu ndikakata foni ndikamuudza kuti muzukuru ini izvozvo handipindirai nazvo handipindira nazvo akaramba achifona ndo zvakazonditsamwisa ndaindovavo neishuru yokuda kumurova asi ndikapedza ndoti kurova mukadzi wemunhu hazvina chimiro asi kana anga asina kuroorwa dei ndakamurowa asi ndakazozopamba ndozviudza kuti muzukuru wangu but ndizorova munhu munyange murume wake achizozinza kuti ndarova mukadzi wake asi zomirivo zvakadini zvakanaka ndokubva ndasiya nazvo ndikaona kuti ini best solution yandokwanisa kuita ndengoti ini naiye tokata vukama iye orarama nyangwe akatora nemukadzi wangu nevana vangu handina problem nazvo asi pandiri ndokwandakaisa boundary kuti ini naiye tive neboundary because kana ndiri sekuru vake mashoko akakwanisa kundiudza I don't think kuti aikwanisa kundiudza mashoko akaita sewawo because after ndamukatira foni I'm sure about 2 times ndakaudza kuti muzukuru zvauri kuita hazvisiri izvo anditi akataura zvinhu zvakawandisa nyange akazodzoka achitora nemukadzi wangu ende dzitema yaindituka mukadzi wangu aitovapo achitozvidzwa akazodzoka kutora nemukadzi wangu amshure ndikati nyange mukadzi wangu ndikamuudza kuti iwe ukambochitaura naye taura naye handa problem kutaura kwenyu asi ini naiye ngapava neboundary ndo zvandakazviisa ndo muisiro wandakazviita right. Asi sekuru ndofunga kubva pakaitikawo zvinhu izvi pava nenguva yakatirebe ende muzukuru I think muzukuru ari sorry kuzouyawo kune munhu asingazivi kuti sekuru kutora kuti reach out kwamuri sekuru hamusi munhu mukuru muri mwana mudiki from what I heard naye kuti mungarambe makaomesera muzukuru wenyu kana muchida kuripwa sasekuru unongokuripai regai ndimupe mukana iye azvitaurire ega handitika chamwari taura nasekuru vari panapa sekuru ndinokumbira ruregerero ndoziva ndakatadza ndosaka ndauya nekuna SIS MELLY ndakakutadzirai ende ndakatadza kureacta ndochokwadi nenyaya yekungoti chero SIS MELLY ndavaudza kuti sekuru of course vanga vasitorina pamwe mhosva inyaya yekuti nindi ndakangotadza kureacta chete nenyaya yekuti ndandine mastress iweizvo zvanga ndasangana nazvo chete ndozvakaitika kwete kuti kwanzi ndanga ndakatokuplanrai kukutukai kana kuti chiyayo
nokuti sekuru unokwanisa kutonzwa nevoice ravo kuti vakarwadziwa nekuvatuka. Handizivi hangu mashoko awakashandisa, but just semunhu mukuru judging from his voice, mashoko ako akavabata. Handiwazva kuti vaida kukurova, asi vakazoti kurova mukadzi womunhu hazvidi. That means unofanira kunge wakavatuka chaiko chaiko. Asi ubve wapfidza sekuru ndimai, handitika kana pakanganisiwa munotorana, sekuru ndokumbira kuonai muenda kunogara paseri zvisina murume wako mukati. Handitika dzingwa zvinenge zvitorina kana mukadzi wasekuru mukati, motaurana muri kuti sekuru ndabatikana panyaya yakati sekuru wokupa side of the story. Pada zvichida munhu akakupa information pamwe akatoreva nhema, handiona. It was not worth it, because wona nemunhu wacho munhu wako ndiwo unomuziva, handi makatozosiyana. That means ndiwo waitonyatsoziva unhu hwake. So ungasapedza nyika sochiti akatamba nauyu uenda kunogwa naye, utamba nauyu uenda kunogwa naye uchingoti ndimukunyengera murume wangu. Zvaunopedza nyika yese uchingoti vanhu murume wako munhu mukuru haambonyengekwi. That means vamwe ndiye aitonyengera nasekuru. Handiona. Saka sekuru nyaya iyo yauya muzukuru auya ari kukumbirawo ruregerero. Sekuru tokukumbira kuti mudzore moyo kana muchida kubhadhagwa motaura muzukuru achinzwa ndichinzwawo kuti munoda kuti pafambiswe sei. Ari kungotsvaga zvake ukama nasekuru vake, hakuna zvimwe zvaanoda. I don't think kuti ine ndingati ndoda kubhadhagwa, ndisati ndasvika paage yekuti ndingati ndoda kubhadhagwa. Asi kuti nyaya yenyu, alright, nyaya yenyu ndainzwa, regai ndifunge nezvayo, mondifonera neFriday. neFriday. Aiwa, kana chiti kubhadhagwa sekuru kuripiwa zvina age zvazviya, regai ndikutaurira ishona chaiyo. Zvamunenge vanhu vekumusha, munenge vanhu vekumusha kwangu kumasvingo wani, munobva kumasvingo here? Ndobva but ina handiti zvakadaro. Aiwa, kune kwakuda kwenyu ikoko. Kana kuchinzi kubhadhagwa zvino kuti kakunonzi kubhadhagwa ndekwemombe inotsika chete aiwa. Kubhadhagwa kunogona kwewo kutoti muzukuru wenyu anotogona kutoya kana kuti akabata kana ameno. Munomware sekuru? Nayo handimwe. Amumwe anogona kutoya kana akabata zvake kana mari cold drink chaishe kuti sekuru ndaine ma cold drink ndokumbira timbogara pasi chimwa. Kana kuya zvake akabata tears chaiyo sekuru aiwa kanikani. Andimaona just like that. Azvireve kuti kuripana ndekuti munotengerana zvinhu zvihombe kana kuti kudi aiwa. Izvo ndizvo zvamotaura, but nangu ine kusaidzi ikoko handiti. Alright. Handiti zvinhu zvakadaro zvangu. Aiwa, alright, sekuru chiregai tichikuregai mufunge, muchifunga yehopu sababa isaiwo setaiwo example yakanaka kumukadzi wenyu nekuvana kuti munhu akakanganisa anoregererwa. Imi munokanganisawo zuva nezuva kuna Mwari achingokuregerera iwani. Zvisinei, regai timirire Friday achona muchimbofunga ndozodzoka hangu kwamuri neFriday naye futi muzukuru kuita kuti kana mune mashoko amene muchida kutoburitsa pahana penyu kuti mumudze chokwadi mubva matongo mutsemurira ipapo kahwani agara achiziva. Saka regai tikupei nguva mufungewo nokutaurawo namedhemu kuti ndozvakaitika. Si medhemu vangoziva kuti ndedzemudanga idzi muri mhuri ukama ugedzwe nesipo sechina. Pakanaka sekuru chivatai. Right, wanzwa kamuzukuru sekuru vati vanotida kuti tisangane zvakare paFriday apa vachitipa ansa kuti waregeregwa here kana kuti usati waregeregwa. Iwo unozata nekumasvingo wako mamusoro. Handi tinozviziva. Nekumasvingo wako mamusoro. Handi unozata nekumasvingo wako mamusoro. Wakamba vanyanya kuvatuka uchiti kudii nai we muzukuru wei uonekwa kwa 3 years ka. Za 3 years. Because 2017 pandakavatuka ndofunga waiti musi wa 5 November nditoziva nedate racho 5 November kana 4 November 5 November apa kwakati kwanga chine 27 years vangobatirana nhasi 26 vangotsamwa nanhasi sekuruka zvakaoma. kakaipa wakambovati chiko iwe asi wakavati muroi. aiwa ndakavati nini munoti ndotonga murume andindakudza simeli kuti vanga vakanoti musha ndinotonga murume ndakaya nemari yese but ndakaenda mba kwedu isina kana chinhu zvakandirwadza simeli. Ndakaenda mba kwedu zvekufosirewa nemurume wangu because aishandira sekuru vangu ini achishandira sekuru vangu taichingonetsana akanditi ewe kunditonga nokuti ndiri pahama dzako. Sikaenda kumusha ndakaenda kubatsira kana 2 kg yeshuga simeli kana sipo ndakaenda mba kwedu muchifamba kubva mujoni kudzokera kumusha ndikunatsofamba. But sekuru vozouya votipa nzivewo unotonga murume wakaya nemari yese zvazvagara zvandibvadza kareti sekuru vakanatsoziva here kuti zvezvekuitika. Saka apa zvofuti pamari ndakangoona kuti sekuru vari kungobatira kuti ini ndinotonga murume. But unozati chimunin'ina all the same you have done your part.
you have become a bigger person. Andika, do you want it a mukuru? Waita patiako, you apologize to her. Whether Friday, echo patia uya pano, vakavuma, kanati vakaramba, iwo kuna mwari wako wazvichenesa. You are now clear. Chichambesha sarira kwavari, iwo waita patiako. Yekuona mistake yako kuti no, ndakatuka sekunda ndakanganisa rega ndino apologize. Vakazoramba aiwa izvo zvazvawe nemwewa wakaoma izvo. Achikuita sekuendera mberi noupenyu hwako. Andika nokuti 4 years nangobatira chigumbu. Zvokwadi vanhu vakaoma kusho. Ina ndigoni kana kupedza 2 days yedzi ndakabatira munhu chigumbu. Handigoni 2 days yedzi handidzikwanisi. Inini vakandirevenge but handisisina kana basa nazvo. Handisisina kana basa nazvo. Hey, mufamily menyu meta basa kurivenjana. Hey, zvakaoma. And apa ndakato mozvati SIS MELLY chinotirwadza ncho sometimes tinomboita hangu mafasting ndichinamata ndichidii. Zviri kuuya mandiri kuti but chikuitei ndine munhu wandataudza naye. But now you have done your part. Chero vakazoramba. Uchiona minamati yako inongofamba zviri smooth because iwo varamba ungafoseredze munhu ndakuregerere. Andowanda but iwo watotaura pako wakumbira regerero from the bottom of your heart. Zvatopera so kuna Mwari zvatopera. You are now clear and clear. Antoona. Saka vakazoramba izvo zvavo zvako izvo. Vachatongana naMwari wavo iwo kwauri wapedza pati yako. Asi ndiyo uchiti neni wandikumbira regerero. Uchiomesa moyo zvino hauna kuomesa moyo. Saka zvavo izvo. Ndinazvo vanototaura kuti nemukadzi wavo tinototaura zvechokwadi. And it's very true. And pane munhu atisa valid point parabati kuti iko zvino zvichiro chinamataka unamado chikansela any case yavangave vanoita sekuru ava nokuti iwo pakuwapedza wakumbira regerero. Pakawanda ndinombovarota saka zvazvo zvingondinetsa kuti chii chiri kuitika. Alright. Hapana kuipa tikatimirire Friday yacho todzoka zveFriday. Tinzwe kana zvavakuregererawo Friday unongotengawo cold drink wo watengera kana neMcDonald's mungoenda sekuru gati zhlei vedu we ungoseka wapedza wona ungofara kubuda woinda kumba kwako. Ndikatione Friday yacho. Alright muningina. Thank you ne. Bless you. Maita basa ndimi SIS-MELLY player ro yakakura yakatotadziwa neveukama. No, it's okay ningina, it's okay. Because kuhama ukaenda nhasi mwana achinosvika iko kuva nonosvika vonyeya iwewe yodzoka isina kusolveka. Mangwana uri kutuma samuwani vanosvika voti aiwa iye ndiye benzi zvakahodai usabvuma anoona. Saka at least mimi matotibatsira. Alright, it's okay. Satotaura Friday. Alright, SIS-MELLY maita basa. Alright, sharp. Right. Sekuru mavanzwa nditika kuregerera zvandogara chikuziva kuti kuregerera kwakakosha guys kune munhu akakutadzira kuregerera kuri very important. Usekuru vari kungofamba chingo 4 years vakangotakura chigumbu chavo. Vanomona 4 years vangotakura chigumbu chavo vachingoti handidi kuregerera muningina. Apa muningina atozouya akati ndoregerera. Ava vazouya wava. Alright. Akati ndoregerera. Regai TV tachingovafonera vachitaura nyaya yavo. Kana ndiri vangu vari mubathing room. Hello, maskara sei? Mamuri mutoilet? Andiri kubathroom nditogeza. Alright. Maskara sei? Kasenge tikati makanga notata tina 7 here paya. Right. Tiri pa live. Vanhu vese vari comment section. Handitika ndodati muteerere zvikuru sei vari muSA. Ndodati muteerere nyaya iri panapa. Ndodati muteerere mama vari kutaura panapa chikudza nyaya yavari kutaura panapa. Handitika nyatsovhura inzeve zvikuru vari muSA. Teererai zvavari kuda kukudza ipano. Zvinhu zviri kuitika zvinhu zvakaitika kwavari muno muSA. Handitika. Right. Tipei nyaya tinzwe. Makadi yenyu madiaries naSIS-MELLY nevamwe vese. Tiripo makadi ife. Chokutanga munondiregerera show 9 yacho totondinetsa ini ndiri muvhenda. Right. Ndakaita dambudziko nezuro ndinoda kuti hama dzangu muzive kuti nyika ino haina kumira zvakanaka. Ndakaenda kuATM bank ndichinotsvaga mari. Ndasvika ndikaona kune varume nevakadzi pamberi pangu paqueue. Kumashure kwangu ndaonawo futi zvangomixa navo varume nevakadzi. Vamwe vanga vakamira tutu nevadzimai vavo. Ndichitoti zvinenge ndiri safe apa pakazara vanhu. Zvakaitika ndezvokuti ndakabayira kadhi yangu ndikarova pini yangu zvakanaka. It was Absa Bank. Mari yandarova ikati yabuda.
chitarisa meseji zveshuwa ikati ndabudisa mari, but inini handina kuzokumbira risiti, but ipapo risiti yabva yabuda. Ndichitarisa risiti zveshuwa mari yangu ndabvisa ibhalansi iyi, but mari hakuna iri kubuda. Ndamira pamuchini paya ndikati ndinobuda ndikaenda kupi, pamwe mari yangu inosara ichidururuka ichibuda. Akana ndotomira pano nhasi ndotorova muchini ucharudza mari yangu. Vanhu vakati uri kutinonokera, ko chii chawamirira? Ndikati mari yati yabuda apa hapana kana mari yandabata nemaoko, tiri kuda mari yangu. Zvikanzi shedza security. Bedwe ndakatarisa ipapo pamoro, hapana security yandaona. Ndobva munhu akazviita good Samaritan, murume ndobva auya. Ndobva ati sister, ko chii chiri kuitika? Ndikati honai apa ndiri kumuratidza risiti, mari yangu iri kuti yabuda apa, mari hapana pamuchini mari inobuda. Ndobva ati tarisa mufoni mako, inogona kunge varivhesa zvinoitika pamwe inetiweki pane zvakakanganisika. Zveshuwa ndakati ndichitarisa mufoni mangu ndakawana meseji ichiti yaritenwa mari yandandabvisa. Ndakafara, but I was confused the same time nokuti mari yakanga yakawanda yandandakabaya ndichida ipapo. Kuti zveshuwa chii, handisati ndakaona miedzo yakadai. And pa-ATM ini ndakangwarira, ndakakanzwa kudhara kuti uchisvika haungosvika ukangobayira khadhi rako, unosvika ukatanga ukarova kanseli kangani. Zveshuwa ndakasvika ndikaita saizvozvo. Then munhu yandobva ati manje unoona manje yarivheswa, chipinza khadhi yako kechitu manje izvo zvinotobuda. Munhu yakuita kunge handiziva, neniwo hamene kuti chii chandiita kuti ndinyatsokuti munhu pamwe ndamutemba, hamene zvi zvaitika. Bedwe ini ndinotoziva kuisa khadhi rangu pamuchini, ndinotorisa zvakanaka. Munhu yaakati hauisi zvakanaka, isaka but manje panoti haurisi zvakanaka, abva ruoko rwake rwanga rwakabata left, rwanga rwakabata makii, rweright ndo rwakanga rwakabata mari yake nemarisiti akanga akati wandewu. Achida kunge ari kundibetsera kupinza khadhi, but ndakaona kunge khadhi yakatora kanguva ichita kunge yakastaka padhoo. Handizivi kuti chii chaitika. Achipresa khadhi rangu riya ndobva rapinda, ndobva tichirova pini. I think nangorova one number achifuratira achienda. Chipedza pini yangu iya, muchini wobva wangoita kunge handina chandaita. Hapasina pakuti chirova chichiita zvakati balansi kana kuti withdrawal kana kuti chii, hapasina chandoona. Zvidoko nhasi muchini waita sei wafiriza zveni khadhi rangu, chandabaya cancel, chandabaya proceed, zvese ndakungobaya muchikadhi richabudi, hapana chandaita. Mukadzi panext panga pane muchini anga ani murume, ndobva ati ko chii chiri kuitika? Tsvaga security iri kubetsere, security hapana. Later on, after 5 minutes, security ndobva rauya, ndobva ndati ndine problem, khadhi ndapinza harichabudi and hapana chinondionesa kuti ndofa kubaya kupi. Ndobva abaya, ndobva ati ine handizivi kuti chii chaitika. Ndakamira pamuchini pechinguva ndichikuti manje chii. Mumwe akati ndiri kudhauta kuenda pamuchini uye pamwe akafa. Mumwe akati rega ini ndinoedza. Ndobva ndati nhai vedu vanhu vapalaini, baba vaya vakauya apa vachiti rega ndikubetsere, isa khadhi zvakanaka, vari kupi? Vamwe vakatiziva, mumwe akati ina ndina kuona kuti apererepi. Zvakaitika madhairies ipapo. Ipapo ndiri kusedzesa khadhi rasisi vangu, handizivi ka-ID number yasisi vangu, ndoziva mazita chete. Nepfungwa dzokuti unombofonere chii dzinodzima nyangwe manhamba ekufona arimo mudhoo meapsa, unotodzima kuti unofa kutanga kupi. Ndakuchitanga kufonera sisi vakoma manje, airtime mufoni hakuna. Mai mwana security ndobva randiratidza shop kuti enda uko
unotenga airtime. Ndobva ndabaya ndatenga nemwe khadi rangu rebhengi mufoni, ndobva ndawana airtime. Ndobva ndafonera sisi vangu, ndobva ndavaudza kuti ndaita problem, khadi ramedziwa, ndoifanirwa kuti asaifonai. Ivo vakati iwe chipa wafona ipapo, ina handina phone number dzikuabsa. Enda unobaya uchaona mafoni number chibuda akawanda, uchaona yeabsa, and then otofona pafoni. And then ID number dzangu rega ndikusendere through SMS, ndobva ndisendera. Zveshuwa ndobva ndanofona, ndakadhileyiwa futi paabsa pacho, zvikonzi hold on, ndiri kutsvaga anoziva language yako. Ko ini ndati English handigoni here. Ndakungobata airtime yakungoenda, kusvika ndakata. I tried to call again, ndobva ndakazowana rubetsero. Ndichiri kutraya paya kwakapinda message. My mwana 3000 yabuda, 3000. Ezvo kozvandimire ipapa kozvafamba sei? Ndichiri kutraya kwapinda imwe message yokuti your daily limit yakwana. Ndofunga munhu yapama futi kubaya kuti abvise imwe. Yechitu futi message again yati daily limit takwana. Bedwe ko mari yangu yatoenda kudai. Ndobva ndafona ndobvati ndabloka khadi rako zvaita. Bedwe ndoda kuti mungodzidza kuti musabvume munhu achisvedera kwamuri kune khadi rikaita sei. Chingozhamba uchingofonera iko kusvika wapedza. Nokuti kukaita munhu achiita kunge kuti mari tenchero mukadzi chaiye achiti rega tione chidai. Munotambwa rafu ipapo. Kana munhu iyeye ndakabata khadhi akaita seanondibata akatora khadhi rangu, handizivi, but I suspect kuti paanga achiti isa khadhi zvakanaka akatora rangu akaisa rake refeki. Maonero akaswapa. Akaswapa nokuti ndofunga rake ranga ratoda kubloka pamwe, ranga ratobayiwa wrong number kaviri, kuti rangu ndichibaya wrong number ngechitiri ribloke ndozvaitika. Nokuti raizomedziwa sei khadhi rangu inini ndabaya right number. So around 12 munhu uya ndabva ndaona message chipinda kuti haungagoni kutransfer mari yako nokuti we blocked your card. Kubva na12 kusvika na3:30 achiedza kutransfer mari yakanga yakasara, but zvakazotadza. Saka ndinoda kukuti bedwe muchenjere pama-ATM, ende handina kuchema ndega. Ndakasvika kumba ndichichema, mumwe akati mwazvitiwa paneriro garaji pa-ATM inenge yastori. Vamwe vokutembhisawo vakati nesuwo takazvitiwa last week. Saka izvi hazvina kuti wakachenjera kana. Ndaitogara ndichiona vhidhiyo chinzi pama-ATM chenjerai, but izvi ipapo ndakapusiswa. Handizi kuti kana rinenge riri zuva rako, but ndakunzwa kuti mwoyo wangu wakugarisana, as long as ndaingosori ndichiona masapoti kuti zvinowanikwa mari uchashanda imwe. Ndakati ndida kushiya nemwe madiaries. Thank you very much vakoma maita henyu. Regai titomboidiscasa nyaya iyi. Maita basa mufunge. Tinotenda SIS MELLY. Alright. Guys, musambotanzi maimi makapusana kuti kudii. Scam unorohwa guys. Scam unoirohwa nekungwara kwese unorohwa scam kurohwa scam. Ini guys ndatokudzai. Musatomboti kwenyu kudii scam unorohwa unogona kusarohwa yepa ATM. Unotorohwa imwe scam. Hanimona scam dzacho nadzimwe munozati vanhu avantangashasa mushonga. Kana achida kukuskama chakucheka chero chizoziva kuti iyi scam kai unogona kuwira mairi ukadyira. Regai ndikudzai zvakaitika guys. Pano pamadiaries panapa pane mbavha. Pano pamadiaries panapa pane mbavha, maybe itori mu comment section, but kana uri mu comment section inzwa antika you are getting what's coming to you. Uchapidiguka nenyaya dzemari dzevanhu vaunotorera mari panapa. Uchapidiguka because handizotorera vangani. Guys, chinzwai muwe nyaya ndaitonyera kana kuti ndikudzei pano, asi nhasi regai ndatoona magatsi kuti ndikudzei. Apana mboti kudii kana kudii. Nyaya haisi yakudhara guys. Munhu ndikutodhila naye zvakatosimba. Munhu uyu ari pano. Inbox yangu inoswera yakazara vanhu iyoyi. Kwauya mumwe munhu anditika zvikanzi SIS MELLY
makadii ndikati ndiripo wakadii munin'ina zvikanzi ndinonzi amene zita rakataura ndiri kupolokwane handika ndokumbira mundi advertisero business rangu padiaries muri kunzwa ndikati iyi business rako nderei hanimaona zvikanzi ndinotengesa mabhero manyuwani hanimaona munozisa digaiksiri mabhero ari kubuda kuna naakamenzi Mr Price anenge ari manyuwani vanoba vanhu vaivai handimazviona zvikanzi ndine mabhero manyuwani andikutengesa ndikati wakamawanepi zvikanzi murume wangu achangobva kupinda basa pai kuakamenzi saka vakatoudzwa nevamwe kuti mari yavo yavanotambira ishoma saka anotongoitawo magame ekubawo kubasa akaudzwa nevamwe kuti ona patinolodha mabhokisi apai unotorawo mabhokisi uchikaenda kusaidhi ndowako ndikati tione mabhero acho auna because andingakwanisi kuadvertisa ndisina kuona kuti mabhero ako akamira sei ndobva ndatumigwa guys majackets handitika ndobva ndatumigwa majackets ndobva ndatumigwa boots handitika ndikati no hapana kushata zvotoita ndobva ndati price dzako dzakamira sei ndobva ndataura price dzehameno price 1800 here 1850 was it 50 pence kana chii handizi ndikati inga zvakachipa chirega ndatanga ndatenga inini ndisati ndakumaketera nokuti hatidi kumaketa chinhu chekuti chinozoti comeback mangwana ina ndisati ndaona zvinhu zvako zvikanzi no problem ndikati saka uri kutengesa sei handimaona apa guys muchitaura chekuti chotaura kudai soka aitedza kuti ndimai vakatozvidzikamira vakatozvininipisa hani muri kuona zvikanzi moisa mari pae-wallet handimaona panamba idzi ndikati aiwa hatiti zvo e-wallet handiti ndipe account number kuitira kuti ndozotoresawo back kwamuriwe mari yangu ndipe account number handimaona zvikanzi imajisa handina account number katika ndosina account number murume wako ari kukora pai zvikanzi no akakumbira mumwe munhu kuti akore maakaunti make saka munhu akaona muchipinda mari mwedzi usina kupera anobva toda ukati hapana chatinenge taita iri ziri valuable kai handimaona ndikati no hapana kushata handimazviona ndobva azoti time akatombonditi murume wangu azoti chiregai mugozwana achauya next time mabhero ndikati auraiti hapana kushata time kwakuma6 ndobva ndazoona kwasendwa account number zvikanzi account number ndazeiwana ndakumbira mai pamaraini pedu ndakatombonzi mutore mega kulimpopo ndikati aiwa kuzoya kulimpopo kwachona kwaita sekuti kure handimaona right zvikanzi account number iyo ndaiwana handiti ndikati no problem ndobva handipa account number iya account number itonge chikama chikangovhurwa kana kuti chii handiti pane munhu andakapa anoshanda kuStandard Bank wandakapa nhikiriyo iyi kusera rimwe sura apo kuti anditresere kuti yakarejistwa yakavhurwa nezita raani akaunti iyoyo wekuStandard Bank ndamupa paya mai mwana ndaendawo kunesa mari muakaunti make munhushu zvikanzi nhasi zvairi Thursday kudai handika mabhero achatogwa mangwana ndakatomubvunza ndoshandisa courier ipi ndobva nditi vanoshandisa Donnings ndobva ina ndisingaiziviwo Donnings ndobva ndapinda painternet ndobva ndatsvaka Donnings courier company ndikaona inoexista zvishwa itoriko kamba iyi inoita zvecourier inonzi Donnings iyoyo itoriko kupolokwane kuko ndikati hapana chakaipa ndobva ndaisa mari yamaakaunti zvikanzi ndikati chinditumirawo receipt kuita tracking tizotreka kuti bhero riri kufambira papi chinditumirawo idzi dzedu dzokungwavhangwavha idzi chinditumirawo receipt zvikanzi kunepowa receipt 9 ndasingazvi ndikati eka kuti tigotreka zvikanzi ndandizivi regai ndikobvunza baba kavabuda kana vachinge vauya ndikati ndamirira receipt mangwana ndazoti newe ndakangomirira receipt anoona kuti ndizoza ndiri kutoresa papi zvikanzi aiwa ndinokupai sori nandiri busy taura namwe vanhu receipt haina kuuya ndobva ndamuti ndai ndakamirira receipt dhere chi3 hanimaona haana kuzondipindura hanimaona ndikati zvikanzi sisi zvinhu zvenyu zvakatotorwa panapa nedonnings zviri muroad don't worry Monday kana Tuesday zvinosvika ndobva ndatomuti chirega ndimirire kusvika Wednesday sezvo tongotiwo korea tongoti svika paWednesday toona kuti zvinenge zvasvika here pano padiaries panapa pano padiaries ndikati alright kuWednesday iyoyo ndakaimirira muri kunzwa Wednesday yasvika ndakabva ndasenda message paWhatsApp pai ndikati naiwe munin'ina bhero harina kusvika handika message yakatika ka1 kubva musi weya yakatika ka1 kusvika nhasi uno yangotika ka1 munhu yende wepadiaries aripo pano because pane pakatonifonera akati sorry nasingadozoti muri palive ndakutomhanyawo kulive handimaona atoripo pano saka be careful guys imomo hasi madiaries ese kuna vanoda kudya zvinhu zvevanhu varefu zvevanhu vapfupi nekureba asi chanozai ndoda ngomurumisa nemasvosve ina hangu ndoda ngoti ndoda ngoita zvandoita ndakanyarara kuna sekurudziva ndoda ngoita zvandoita ndakanyarara zvokuti ndoda ngoti ambopenga nokuti mari yangu toida kana wakacherera ko mari yangu
kutongoida because haungaungouyi muzara mari dzevanhu uchingodya just like that ukati ndavawanda. Saka waida kuti ndikuadvertiserewo udlire madiaries, ubire madiaries akawanda. Handito zvawaida. Zvino ini wakatotora a wrong person. If you know what is good for you, cheta plan yekuti mari yangu idzoke. Because pasina izvo zvokwadi ndiro handikunyeperi. Haingoperi. Hatina mari dzinongorasira kudhose mutairo. Just like that. Kubva musiwoyo guys. Handika kusvikira nanhasi. Muri kunzwa? Mina ndikutaridzei kamundirana nema. Asi zvinhu zvakudhara izvi guys. Manje mukati menguva yemabhero. Mirai. Mutaridzei. Mirai. Muone munhu yeye. Probably wakatombotaura naye munhu kana kuti wakadi. Ndakaisa zvino yayo masivongene ngonyani ndaitotenga. Handaitenga bhero. Yangotika ka1 kubva musiwoyo. Ushu. Iyo. Maiona profile picture. Iyo. Pamwe kuda unotori mina ndikuvhurire profile picture yake muone. Pamwe munyatso kuona kuti pamwe kuda makato urimo wa comment section wakatengesegwa mabhero haya. Asipo. Muone. Izvo zedangwa it's straight lose or win sometimes. Mani muona. Right, wona ibhero rinenge rakatonyogwa kunze ackermans chi. Wonai. Ushu. Saka ndoda kusota munhu. Ushu. Hani muri kuona? Ushu. Apewo uchitoti chi? Ndinoita madzira angu akutokalculate mari ndasvikauya ndikadai. Hani saka namba yesekurudziva tava navo. Handitika namba dzasekurudziva tava nadzo. Sekurudziva ndakambodza kuti vakamborutsisa munhu mari akanga avabira. Saka yangu mari uchairutsako. Uchingorutsa mari. Uchafa uchingorutsa mari. Uchigwara kuna munhu anorutsa makoini uchamarutsa makoini. Hanoona. Indoda yangu mari yangu. Hanoona. Hanzi you were blocked. Amen. Kana wakablock hauoni picture, unoona picture here kana wakablock. Kana wakablock hauoni picture. Anofanirwa kunge akango achashandisa line iri. Haana kubloka because kana akablock hauchaoni. Achashandisa chete line iri. Akangosiya line iri rakadaro. Saka kana uripo wakabigwa nemunhu namba dzake idzi. And to order yours, WhatsApp 064 915 7311. Antika winter summer shoes and clothes for kids and elders, very new with giveaway price. Ackermans, Purple, Misty Price and Jetty brand new bells. Do ninge story profile picture yake ani mashona. Saka number zacho 064 pamwe kuda wakavarwawo 064 ndikuvhura maline don't worry 064 915 7311 andi mashona ndo number dzake right. Ndirendi pine number. Saka guys zvezvo kuti kwakudika kwauna kuti nekungwara kwandakaita ku guys ndotouya ndotorohwa nevanhu nepolo kwane bosh. Come on guys, kana ndimiwo ndotoda kurohwa nemunhu nepolo kwani manje ndongoroya munhu ndopandangu nakira ndimboita zvokujaidza. Ndimboitika zvokutamba. Mirai ni mumoni. Seven 3 1 1. Yanga yapina mura iyo. Ani maiona. Ndiye munhu wacho. Iyo number iyi number pano pa diaries. Uyu munhu atori pano pa diaries. Haana kuita tsitsi dzekuti vanhu ava vanoto zvimutsvagira vanotodi. No, kundi block haana Sasha because tine mafoni akawanda remember. Ndakatoseva number dzake mune dzimwe foni. Ndikatotry inongotika ka 1 isevei muite muone. Isevei muone inongotika ka 1 kublock haana but zvakaita zvokuti achashandisa line irori. Antimuona kublock haana itora number idzo mudzisave muone musende message inongotika ka 1 zvoguma zvakadaro. Saka anokublock iwo nemi asingakuzivi. Line rakatoraswa. Line does not exist anymore. Kuchina line rakadaro. Antimashona. Saka ndo zvachona animaona. Saka kuitwa masikamuka animaona. Hakuna gamba guys. Hakuna gamba kutanzi yes kam chichichi kuya. Unenge usatashikirwa chete newe. Amene zvanoita so akakura ameno imi scam haina kuti chi scam unongorowa animashona right. Mafoni number dzekufona munodziva vhura vhura ma line 49 musheya wenyaya dzenzo kurowa nematsatsai 49 mufoni rimwe gore ndofunga kuma 10 years back uko
kuma 10 years back oro what a ministry koko tichangopinda muJoburg meme yamai mwana ndavinga nomu mukomana svika ndikutengesa phone sister aitaura chindevere chakasi unyezowa chindevere asi mushona munhu ndikati tiwane phone iyoyo wauya nefoni yake Samsung dzakambopinda ndichazivi kana ti BlackBerry ndichazivi kudhara ikoko antimazvona ndikabva ndati all it's no problem zvikanzi foni yangu iyi ndobva ndati tione foni iyo ndobva tondibasa maoko kudai ndobva ndatoibaya foni ndikati foni yakadai yangoti ndira 500 rand zvikanzi chokwadi ndotona 500 rand ndingototsvaga mari chikafe ndiwati mukomana akatosvikasvika andimona zvikanzi ndikati ndobva ndatobatirira foni iya ndikati ndikati 500 ndakukupa 500 ifoni handichatokupi andimazvona handichatokupi foni iyoyi zvikanzi ora no problem chindipai ndibvise cover yangu andimona kungombata bvise cover ameno takasiwa pasei kungombata bvise cover ndakatarisa kudai so ameno zvakasiwa pasei guys inangotofanira ndobva ndakanambeki ndobva ndama 5 wai ndobva ndatofamba ndikaenda andimona ndafamba ndikaenda ipapo ndobva ndasvika ndatove kure kati gambirisa foni yakudai wanike chikavha chekuzhi haisisiri foni kwakazara madhaka moza vanhu vekuJoburg kusina kwese kwakazara chinhu chakaiswa madhaka kunge semende kunge chii kumberi ndokwaita kunge foni moza agoreroka ende zvakaoma muzandipeda kuti utsamweka ndakatooma nokuseka peda kuti utsamwe ndakaseka guys kuti nai mwari ende zvakaoma chokwadi kurei ndikati kofoni yachinjwa nguva izvi changu inenge yakati changu foni kudai so asi uku chikavha chikumusoro kuchede pasi kuchobvesedzwa mazidhaka chobva chavharigwa imomo mukati animona chikavha ichi saka panotopiwa inenge ichizoita kunge foni animona hanzi can I have Andiselina's phone Andiselina muri kupa John na phone number dzenyu naye reka ndikupe John na ndikupe ibi kuno daiso wanika ichatobaika mazana zvokutamba imi mirandi kunyorere aripi Joburg yakaoma zvakazoitika manje ndakazoti one day after some time ndifunga kwapera kuma ndandotedza kuti ndisekomenda panonzi reply pana Jona painda iri kuramba okay yaita after ndofunga kuma 6 months 7 months ndikutozvifambira nepaipa pandakapinda paipa yantika ndikutopinda nefamba hangu nepaipa pandakapinda napo ndamuona mukomana uya ndamuziva wakabata futi imwe phone handimaona ndamuona ndamuziva mukomana uya kuti uyo mukomana uya ndiye ukundibira phone yangu paipa ndobva ndazvidhibhisa handiti ndobva ndatomudedza ndikati tengisi phone zvikanzi ndikati kutengesa phone zvikanzi ndakupa iyo John Steven zvikanzi ndikuti nditengese phone sister ndikati mari phone yako iyi hanimona zvikanzi 300 aitengesa phone yangu dzakanaka iko zvinezvi ameno kare ikoko hanimona bva abudisa zifoni rakadai zvikanzi ndifuna nje 300 ndikati okay pay back time indamuziva kamunhu wangu ndikati okay ndobva ndabudisa 300 rand ndobva takamira pane vanhu kakuti kakada kutambara afu pane vanhu pano hanimona totopedzerana panapa ndobva ndamupa andi 300 rand ndobva ndabata foni yamaoko zvikanzi okay sister nange ambonga ndiceli kuti ndikipe inonzi ikava yami ndiceli ikava yami ndikati ikava ndizoikipa mina so ikava zvikanzi ndikati ikava ndizoikipa mina so ndobva ndabvisa kava ya ndobva ndamushisa kudai so kuti ati kudii ndakabva ndakutora foni yaya ndobva ndatoti mubrand tori hanimona ndobva nanda namba 300 ndobva ndakutandakabva ndakatofamba akateerera apa foni iyoyo patime yachinofaita kuma 1000 point something ndamupa 3 wayaka ajaira kajikemcha kuti akachitoti njabarova futi boshi apati kangamwa indi kumuziva ndobva ndatorova serious ndakanaka mapurisa akamira nechekumberi kuJoburg nezvivheni zvavo ndakanaka kumapurisa ndakaomesa gotsi kudaiwo nefoni iya ndakazomuroteni nya ndichiinda ndakanaka kumapurisa sister ndikati shamwani uti ufuni cover ndakupa ndakazomuudza ndakutosvika kumapurisa ndikati usankumbula 500 time wena wanikizi ifuna kwaigwela madhaka lapana emuva wati ifoni wena pay back time revenge is sour akabva ngoti kwakundidzira zitsamwa achitendoka achinda indibva ndanomira kumapurisa ndibva
munhu anomira kumapurisa anoona uye ndakazomugadzirira saizi yake anoona ndakazomugadzirira saizi yake bva ndaenda naye hafa ndakatoenda naye mapurisa akati chiko chii ndikabva ndati mukomana akambondibira chi hanzi cause been going all angles to say okay ndikati mukomana akambondibira saka ndasindatirawo foni mapurisa akabva saka ndikati asi ndakuhla kufamba ndoga kuenda kupi uko saka mapurisa akati ari ngatikuperekedze ngatizoperekedza nemapurisa anoona saka ndozvazvinokuita mumagame birana kubirana anoona ngati munzwe wavo kuti vakabigwa sei kola hello kola hello chidzima ifoni imwe kumasure zvandakungozviwa ndichipopota kumasure ndiri raiti uri sei ndiripo hangu sisimeli inini iyi nyaya ndoda kutaura ndakamboda kutaura nemi pane mwe mukomana akandibira mari but mabirwo andakaitwa mari yanga iri 2015 muende wekuzimbabwe aiti vanochinja marands vachiita zvekutengesa madhora zviya abva tanyatsoita appointment zvakanaka abva akatonditi aiwa rega titese ndiuye ikoko ndipei chii ndipei adresi abva ndavapa adresi yekumba kwandaigara abva vauya vai vari 2 handiti ndichibva ndasangana navo pamashops saka ndaida $300 saka that time $100 yaita 1,500 rands saka ndakaenda ndakabata 4,500 rands yangu chicash abva ndaenda pane vakomana vavaviri amba tataurirana chichisista mutitsvagire macustomers chichii ndibva ndati patsvene abva ndaita sei takuchinjana mari dzedzi handiti ndavapawo 4,500 rands vakomana vai ndobva vaita sei abva vandipa $100 nema$1 mairi handiti saka inini paya ini vana valengo kuti izvozvo kuti handinoti chichinenge changu unongongovhiringa wapfungwa nongofungwa kuti pamwe zvinhu zvakangoita zvakanaka tatopesana paya chichinda totsvaka nhamba dzavo vatotsvawo nhamba dzangu ndatoenda kumba ndichingosvika kumba nditi arega ndirongedze mari iyi bhosi ndoda kuzoitumira kumba kuzimbabwe ndobva ndiri kuona kuti izvo ndapiwa $100 nemadhora mairi ndibva ndati arega ndivafonera vakomana vaya ndichibva ndavafonera ndikati mukwasha handinange ndafungwa ndakabirwa ndakafunga kuti hapaitika mistake ndikati mukwasha mari yamandipa iya mandipa $100 nemadhora mairi aisi $300 handizoti pakanganisika here kana kuti paita sei zvikanzi pakanganisika sisters chichii aregai tidzoke tizokupai $200 yenyu ndichibva ndadini ndikanyararaka ndikati saka muri kusvika nguva zvikanzi hatikudzoka mai manje havana kudzoka vakomana vaya the following morning ndobva ndavafonera ndikati ko mazodiko nemari aya zvikanzi ndakutodriva ndakutoenda kucape town saka kudzoka kwacho ndakuchatomboiti tipei account number tikuisire 3,000 rands yenyu iri equivalent to $200 ya abva ndavapa account number iyayi mari haingaiswi sisimeli mari haingaiswi ndakaramba ndichifona ndichiramba ndichifona vachingobata mafoni handiti ndobva vangoramba vachita sei ndikangoti ndakaita sei ndakamirwa saka zvakaramba zvichingondirwadza sisimeli zvorwadza ndinomufonera ndichiona manje izvezvi ndikamufonera anotobata foni saka musi wandakakufonera pane musi wandakakufonera chichisimela handisi kuti ndoita sei nenyaya iyi abva vamuti hatraya kumuita sei kumutrepa abva ndamufonera handiti abva ansa foni zita rake nditori naro nesenemu zvese antori ende munhu uya uya anotove nechiremerera sisimeli anonzaniko chibva watongofumura hako kana uchitoziva zita anonzi Masimba Muve isenemu yake ndimabhunu but anoshandisa pafacebook anozviti Masimba Muve Masimba Muve pafacebook asi ndisi Masimba Mabhunu asi anonzi Masimba Muve ndofunga mabhunu isenemu yake but pafacebook anoti Masimba Muve ndichibva ndamufonera sisimeli ndobva abata foni handiti ndakambotsvaya kumutrepa last year akabva ndafeila ndisini bva ndamufonera ilast month ndichibva ndati handiri kutaurawo nani namukoma Masimba zvikanzi aiwa inini ndimani ndikati kana musiri mukoma Masimba it's okay ndichazoita sei ndichazofona hangu pamwe ndofunga ndine wrong number zvikanzi aiwa ndini ndikati ndini mukoma Masimba ndakatorekodha this conversation sisineli but haina kuenda kure nditori neconversation yacho ndakarekodha zvikanzi ndini ndikati makadini zvikanzi handiri pangu makadiyo ndikati mukoma Masimba ini
pakaitika nyaya yakadai kuti makanditorera mari zvakazodai mukapromisa kuti muchandidzorera mari yangu hamuna kuzodii hamuna kwandikasa kuti sei kundidzorera mari yangu saka ndichiri kurwadziwa ndichiri kuda mari yangu ende ndinokurespectai sekusha handidi kukuexposai kuti muzongoenda zitumire mapikicha yenyu nekuti akazodai akazondibira chichichi zvikanzi aiwa sister ndichi pandiri pane vanhu handiti ndichaita sei ndinokufonerai iyi ndichakufonerai manheru kana kuti chiileta ndibva ndakamirira foni yenyu haana kufona abva ndamusendera meseji ndikati ngoma masimba ndakaita sei ndini amai makaita sei vamakabira mari yangu ndichiri kuida nandakamirira ko yenyu hamuna kuita sei hamuna kuritena haana kutongopindura meseji yachona izvozvo ndikataya kumufonera anotoansa foni yake akangonzwa kuti ndiri kutaura obva atoita sei obva atongoavoida saka mbavha dziriko kunzewo kusismeli zvokutrasta vanhu nenyaya dzemari takatopfidza but umwe munhu unenge ungotrasta munhu munhu anenge achiremerera ukamutasa pafacebook uona kuti ndiye murume wacho wekuba $200 inokusvitse pishuwa $200 yakatopera asi kuti unenge uchiramba uchingorwadziwa mwoyo unenge uchiita sei uchingorwadza the mwoyo unenge uchingonyunyuta handifungi kuti kwaanenge kumasumba chanogara pikwe mujobheki sisimeli tipei namba timbomufonerawo regai ndikupei nhamba dzacho handisi kuti ndoita dzeku-sms ku-sms achii nhamba dzembavha chitongotipa nhamba orit sisimeli regai ndikupei nhamba izvezvi batai makadaro ndiite pane foni masimba okay masimba bu okay nhamba dzake zinoti 071 080 99 0 dzakashota 071 080 49 okay 4990 okay timuhwe masimba kuti amutwe timbowa mukoma masimba You have reached mailbox. pamwe vata kanzane dzimwe nhamba asi dziri kuringa dzinoringa kana kuti ufanirwa nemadhayaris seke sezvinoitwa sezvakaitwa Huyai akatozoudza umwe munhu wandakatuma kuti taura audzwa nemadhayaris kune mudhayaris atomuudza kuti pane mudhayaris atomuudza kuti uri kufonerwa pane atoudza kuti ndiri kufonerwa senge mukomana wayo wokumusic yayo akatizotaura kuti kwanzi ndakafonegwa ndichizwa kunzi uri kutaurwa palive ibva usadayira foni yakwandisaka ndakavati handikwanisi kutaura nemi tatuma closed switched off yadzima namba namba kunenge kune mahura ake kune mahura ake anenge ari mucomment section umu andiona anohura naye saka panenge atongozviwa kudai so kuti manya kunofanira kuti usadayira foni ukufonegwa foni yadzimwa handiti mazviona kana kuti anenge ari mucomment section akachiona ari panapa but zvangofanira handi mapikicha ichona ungozotipawo tokandawo timbomuita famous ndichatokupai mapikicha acho amboitawo famous mbijana achoma-downloada even chero pafacebook izvozvi kana kunguti pakaita munhu anokwanisa kumutarisa izvezvi anotomaona munhu akasvika sisimeli handitombonomutsvaka masimba ncuve iwo wakandibira chitokondidzorerapo mari yangu ari mahara kubva 2015 namasiperi ndomufonera gore negore achitoansa ndofonera nedifferent number ototi haatozotaa mari inorwadza vedu wei mari inorwadza tidi kunyeperana mari inorwadza zvari munhu musvinu but iwo asi mungoonekwa titsotsi antoonekwa antoonekwa kuti but kana kubhilivhisa unotopinda pabhisi uyu masimba taurai
uyu masimba pasimbo masimba ncuve aiwa apa tichangombata haanetsi hake nokuti tichangomposta kana angoudzwa no problem vamuudza avo hapana chakashata asi mangwana tichongofuma takamuposta vozomuudza kuti wavo muinde kunovamuudza imi muzoenda munomuudza kuti mangwana twakapostwa kudiaries kuti usarako mapicha ako ariko zvamamuudza kudai mangwana muzomuudza futi kuti mapicha ako ari padiaries nekuti tichange tichizomaposta pandikikiri padiaries saka mati munenge magona chii because apa tasati taposta tachitirizine naye zvino kana mamhanya kunomudza hapana chakaipa mangwana mochizoenda kunoita gujeneriya futi muchimudza kuti hamene tochita sei manje wapostiwa handimaona saka ndo zvinotoitika izvozvizvi handimaona vanhu vanenge vachida help mufunge silizi but ipo pano pane vanhu vakaipa padiaries pane vanhu vakatoipa ipo pano padiaries panapa patana vanhu zvokuti tongoti rudhende haroka rinenge chingori mucomments chingana kuti vachingoona handiona but vanhu vakatoipa vazori vakazara ipo pano padiaries vazere vakutotikangasira page pane mbavha dziri kutora mari dzevanhu vachiti tiri kutengesa mabhero asipo koita ivava vana masimba handimaona koita vana pibo uripo kafuti panapa handizvo zvino pibo tipe mari yedu pibo pamukadzi yamari yake pibo koita vana koita vanotsotsa bhinzi vasingadi kubhadhara bhinzi dzevanhu varipo panapa varume vanotsotsa bhinzi vasingadi kubhadhara bhinzi dzevanhu pano pakatoipa pano saka gadzisai unhu hwenyu guys because munenge muchiti magona pacha munogona because tinge chingokumwayai kusvika zvanaka hazvimbona kids anomuona hazvitombona kids alright munorega timonzwa vamwe wakabigwa kuti vakatsotswawo sei SIS-MELLY maita basa alright sharp saka nyaya yedu iyi yatachida kutaura nhasi yekuti yebarika nyaya yatakachida kutaura nhasi yebarika kuti musouth africa kagaizi vanhu vapinda machena musouth africa hachichadobudiriri nhasi katotozoya nayo rimwe day vanhu vapinda machena musouth africa muno antika kwanzi varume vakadzi vakukwanisa kuita varume vanoda kakuita vakadzi 2 mukwai homafezi topambachi vanhu mapepa kuti sainai kuti votai vakadzi vari kuvhota wena kuti todawo kuita varume 2233 tikati shiri yabvuta rekeni zvino varume vachazvibvuma here nhasi ndakateerera paredhiyo varume vachinzi fonai vachijamuka ngati aiwaka izvi zviri fie kuti nditewo varume vangu vatatu nokuti ndozvamunotitirawo isa ndimunoitawo magirlfriends munoitawo vakadzi vakawanda kuzhoku nindoitawo saka nayo ndada kuti discuss nhasi kuti iyi munoionawo sei guys but anyway yadi mozova padiaries zvinongotorawo nemwe 10 zvinongoenda nemwe 10 hamwana saka handizivi kuti varipo here umwe wakambosotsiwawo tiuzive kuti makabigwa sei tingwadzeiwo kuti next time kana zvouya tingwari tizive kuti kubigwa uku hello SIS-MELLY muri sei ndiri right zvangu SIS-MELLY SIS-MELLY ndida kungotaura hangu ndichiudza vamwe vangu madhiaries aya tine mumwe wedu rana aripo pamadhiaries apo akatsotsa vanhu 5,000 mirai muri kuti rana uyu mudhiaries vakomana saka rana uyu aingoramba achingochinja madhetsi kuti ndichazokupai ndichazodai handiti saka vanhu ava vachimbozosvika pakuti iwo uri kutinyepera handiti saka isusu tichaona zvekuita vanhu vaya vayatu vaya vavambonyarara ndofunga kwe3 months zvino mudhiaries uyu akungokwenya SIS-MELLY achatozoya nenyaya yake kwamuri sori ari kutokwenya ari kungokwenya ndipewo kanamba dzake pamwe achauya kwamuri zvake achauya ozokutsanangurira nyaya yake chitipa nhamba dzevasikana vakabigwa 5,000 zvitiwane kukwenyesawo vanhu ndisina kubvumidzwa aiwa taura navozvo handi munongondikumbirirawo moti SIS-MELLY vakumbirawo nhamba dzekukwenyesa munhu kuseri uku aiwa ndichaedza SIS-MELLY saka ndodongoedza kungoti vanhu ngatirege kuita chitsotsi saka mudhiaries tiri mudhiaries ari kukwenya izvozvo apa mucomment section aripo ari mudhiari mukadzi wache hei mainini mudhiari kana muripo kwai muri kukwenya chiuyai kuno mutaure nyaya yenyu tiwane kukumbira regerero tiwane kuti mukumbigwe regerero zvino munokwenya mukasvikepi munokwenya mukasvikepi muchimbokwenya pamwe achauya zvake pamwe achauya hake amen wakatanga kukwenya rini
sezvinezvo ane 2 weeks. Oh, zvazviri fresh. Saka ndoda kungoudza vamwe vangu kuti wedu ngatirege kuita chitsotsi. Tinokuwadzwa nevanhu ava. Nditi ngatingodzidze kuvimbika. Tisatore mari dzevanhu nenzira yakaipa. Ndizvozvo. But musadzokanga matikumbirirawo kanhamba vasikana toda kukwenyesa vanhu. Musadzokanga matikumbirirawo nhamba please. Kana ndazombotaurawo nevanhu vacho zvavo vazobvumawo ndinongokukandirai. Ini vandoziva ndivo vaya vanorutsisa munhu mari. Asi pane vaida kunombofambiwa kutravela yokurutsisa munhu mari nedorari. Munorutsa makweni kusvika waita bho asi panoda kuti ufambe because vari kuZambia uko. Kwenyesa munhu hangu vanhu vacho havasi kutaura kuti ari kupi munhu wacho asi anoratidza kunge ari mudhuze matinogara. Amina handizoziva. Saka makaziva sei kuti uri kukwenya imi? Aiwa ka isusu takatoudzwawo nevamwe vanhu vavakidzani vake handiti ndokuti rege timboendo tingonodongorera ndokunodongorera ndobva tadzoka zvino mukwana achimbokwenya. Asi mumwe wedu ipapapa so iwe mani urika ngoitawo makuwa ngoitawo makuwa chindiza kuinbox iwo. Aiwa zvisinei munozoti vamwe vanenge vari vanhu mune makagarisana navo handiti zvekuti wozonzwi kwakunzowataura pamhepo hazvizoita ndiri vangu kuinbox kwangu. Zvisimei ndichatanga nambobvunzawo vamwe. Alright, tichivhunza ugozotiudzawo. Alright. Pakanaka. Hey, kwai vanhu vari kukwenyiwa guys. Vanhu vari kukwenya. Gwenya. Vanhu vari kukwenyeswa right. Kana varipo vakamborohwawo bhoshi muSouth Africa guys, yaimutiudza kuti makarohwawo bhoshi renyu sei muSA munomu. Makarohwa seiwo bhoshi renyu muSA munomu. Ticheme takawanda. Makarohwa sei bhoshi? Okay, pane munhu arikufona aripi. Hello? Hello, SIS MELLY? Yes, muri sei? Muse. Anyone tine wangorana but ndewekuteki. Ndakamusendera 2.5 muna first week yaDecember. Achiti zvinhu zvinouya within 1 week handiti. 1 week yadari akati ndikatumidzira test zvinosvika next week test. Saka ndikati alright. Saka ndikati after 1 week ndikati how fast ndikati korea yadelay chichi. Ndikati alright. Then ndobva kwaita imwe week. Ndobva tatosvika paChristmas kandi ndikati maybe ndikamunzwisisa. Then matokada December apera. Zvikanzi January zvinoita. January asvika. End of January ndobva ndati kuhafa vasikana zvikanzi zvinhu zvako zvauya but zvasvikira kuZimbabwe. Saka ini ndikati handiti mukona kuti nhamba dzandiri kushandisa inhamba dzekuZimbabwe but ndiri kuSouth Africa. Ndikati ndakakomentena nhamba dzangu paWhatsApp. Saka ndikati alright kana zvasvikira kuZimbabwe it's okay my sister achanotora. Pari palockdown kuZimbabwe. Ndobva ati alright. Then ndobva tagara 2 weeks. Ndikati kuhafa my sister ari kuda kutora zvinhu. Zvikanzi mutauni hamusi kufambika. Saka ndobva ataura kuti ndogara kuushe wekunze ndokune sister yangu iri ikoko saka unonotora izvozvo ikoko. Vandati alright. Ndatuma sister yangu kuya. Zvikanzi sorry zvinhu zvakaenda kuSouth Africa. By mistake pane order yaifanira kuenda kuSouth. Mistake. Saka zvinhu zvako zvakapinda paorder yekuSouth. Ndikati no problem zviri kuSouth kupi. Kana kuri kuPretoria ndine munhu ari kuPretoria anokwanisa kuzvitambira. Kana kuri kuJoburg kune sister yangu. Kana kuri kuCape Town kune munhu anokwanisa kunozvitambira. Ndobva anitumira order yekuti achitange pamene munhu akataura kuti atumire audio kwaari abva ari forwardira achiti anzi sorry iyi order yeye ndakangoibatanidza neorder yangu ndakatozvitengesa zvinhu zvacho. Ndopandakangoti munhu yacho ndijuta dzatova 2 months. Wangobhadhira mari? Mamu yarangu 2.5
ndakapa 2.5 yanga iri masuta ndaida outfit yekuteki ndobva yanga itori outfit diaries futi munhu wacho mucomment section ndotogara nchimu but manje zvandakazomita manje february apera hapana chauya tinongoonesa ndikati chindipa mari yangu zvikanzi handikwanise kuenda kubhengi ndinenge ndiri bhisi kuti ndinoenda kubosna ndakamitira nefn zvikanzi akaunti yacho haisitombori yangu ndotongokumbirawo munhu wokushandisa ndikati saka uda kundiyo ndotora semu ndikati zvinetse sister yangu akadhiraivha akaenda kunze kuya asvika paraundabout paipai akufunzwa ndofamba sei ndakusvika zvikanzi handikokumba ini ndikati showasiya munhu achipisa mafuta sewati ndindomutora mari kusvika nhese nekumba ndichingotuma nhasi ndikatuma sister yangu mangwana ndotuma banguru vangu mangwana ndotuma hanzvadzi yangu kusvika nhese vakusashamwari dhila nemunhu wako wega kuti isusu tine mabanguru edu atingasezitedzera kuzoti inoti march wese tichinetsana april saka pane pamakaita shoya yekutera zvikwereti paipai ndobva ndaona shungu ndikabva ndamuona ari mucomment section achitokomentawo ndobva ndamuti right shamwari inini ndaakupendisawo naSIS MELLY machansi ese ndatora mascreenshot kubvira muna December vandakatumira mari ndakupendisa kunaSIS MELLY woexpose akabasikadonipa mari yangu ndopaakazoti iwe unopenga ndambota ndaine nerafu isingaite zvikanzi unopenga sitire ndambota nkamari yako mina ndichokupa namba dzaSIS MELLY ndinadzo ndobva vandifowadha namba then ndikati usandudze nyaya dzaSIS MELLY ndine namba dzawo zvikanzi vandati dzaSIS MELLY manje ndinadzo ndokuvasendera donkwari saka akabvaona kuti munhu uyu anenge ari serious then mangwana acho makusiyana zvikanzi tuma munhu aende anopiwa mari kushop kwangu nesister yangu ndobva ndakazotuma nzvimbo yangu ndobva anopiwa 100 US ndobva ndati right at least zviri nani tagara I think ndakazotuma sister yangu akaifambira mari yeSIS MELLY kusvikira last week ndobva akazopiwa imwe yanga yasara ndati shamwari yakupenza kuSIS MELLY apa hangu handizoresera kuza akaripa but kubva December kusvika izvezvi tamuna May izvezvi ndokuzopiwa mari yese hey madhairis makutondinyatsisa muza ndatozopera pawa manje ndatozopera pawa ndimbo expect zvinhu zvakadaro pamadhairis ndatozopera pawa manje handapera pawa ndakutotadza kuenderera mberi neshow iyi because ndakutofunga kuti achauya futa nenge achikuti mudhairis vanhu vese ini ndatotanga kuti mudhairis ndofunga munotomuziva zvekuti kana muchandogona kupaina zita rake kusiyera apa ndozvaichada hangukumakesosa because mari yacho ndaiwana asi ndaiwana ndatsvukira SIS MELLY every day fungai kuti kubvira muna December marana please kana makatarisa katirana vamwe chete don't do that please kana paita mamistakes ekuti maodha enyu arasikadi chidzoserai vanhu mari dzavo zvakanaka unoona zvinozonyadzisa sei kuti uzouya panapa uri umwe wedu wozowanga wachipostwa futi pano unobva wakanganisa basa rako manje nokuti ndokurarama kwenyu kwamunenge muchiita sekurudziva isina ukoli takuchirwisa vanhu nemashoshe vanhu makuchirumwa nemashoshe manje batai makadaro hallo sekuru makadiko sekurudziva aiwa mukutaura naSIS MELLY ndifo takambotaurei asa hamunyatswa kundiziva henyu munongoziva zita rangu richingotagwa kwenyu kokoko kuri sei kwenyu handiti tatombotirai kufona tikati tatiri pashow yedu katikati rega timbofonera sekuru because murapa wai muzukuru wenyu anga achipa hake feedback ndopamataona musina kubata foni inenge iri busy right asi hamuna kumboneswa here nemakozistireka akawanda wanda ipa pafoni penyu izvozvi anongoya mamwe vamwe acho handivazivei amwe acho vanongotaura zvavanotaura anongozina vanhu hamungavatadzi hamungavazivi zvandanonga achida kubatsirwa wamwe wacho kuti vanhu vase vakumbira namba chokuti pano mucomment section aiwa pakanaka saka nhai sekuru vanhu vanenge vachita basa rekubira vanhu vaya munogona kugadzirai because tanetseka nembavha vanoita basa rekubira
ukabirwa ka hauzireve kuti unofanira kutsividza chivi nechivika kune yakubira asi unofanira kutsvaga chaikonzero chaita kuti musoro ucheme icho chavhurira kuti mbavha izokubira ndo chaunofanira kugadzirisa sekuru vanongobigwa vanongobigwa sekuru vanongobigwa aiwa munhu ini zvokutsvaka musoro tema ndida kuti mbavha iyi isatitambe neni mangwani tozoona zvimwe paleta aiwa kabati nyangwe iyeye akasadzoka kunodzoka mumwe haisi everyday sekuru nyaya yekufigwa nyaya yekubirwa haisi everyday sekuru haubigwa everyday ukazoona wobigwa everyday panenge paitawo problem handimaona unenge wakutsvakawo problem kana ndikabigwa ruviri rutatu ka runa haumugoni nekubata mbavha uchiitira zvaunoita but sekuru ona ndikabigwa ka 2 ka 3 ka 4 ndenda kuziva kuti aiwa pane zviri kuitika asi ndikangobigwa ka 1 munhu ngaadliwe nemasvosve munhu ngaarutse mari munhu ngaafamba achingoimba zita rangu murodi unoziva ukapinda mudare mhepo ndo dzinotaura kuti uyu anoda kuitwa sei saka ndichatouyako tiri kuuyako ikoko sekuru ai vanhu vanodangogadzigwa mugare matoudza dare kuti tiri kuuyako so that tiwane kuti titambe nevanhu ava zvakanaka sekuru orai zvakanaka isekuru maita basa alright hello caller hello +26 hello ndiri right uri sei ndiri right hangu tisimele ndakabirwawo takasumuka kuno kumusi wa14 musi wa15 makuseni takanga tasvika pabhodha taikrosa tiri kuenda kuzimbabwe nenhamo I think muri kundiziva munhu wamuri kutaura naye handingaburisa hangu zita rangu but tabirwa kudaro driver akati tipe ma600 amini ekuti ndikukrosesei nekuti pari kunetsa driver akabva aenda nebhoti taenda kuzimbabwe nebhoti ma600 aya haana chaakashanda takazoburitsa futi dzimwe mari on top of ma600 it's about 3.6 mari yaakatibira mirai driver wepano driver uyu ndidriver wepano apa anofunga motikari dzakanga dzapera saka takatozoita zvokutsvagirwa motikari yekuti itiendese aiwa tingobuda pachena kuona satosata zvomboti kudidi ndimukoma moboys not mukoma moboys but takanga tatora polisi yamukoma moboys but havazi mukoma moboys vakatitsotsa driver ndo watakatambidza mari hatirautambidza mukoma moboys tandatopedzerana navo zvese zvatopera driver wacho anonzi amidi maseko akati driver musi wa14 april tichienda kuzimbabwe handimuzivi makataura here mukoma moboys acho timuvaudze kuti ndo zvakaitika murodi mukoma moboys takataura navo vakaedza kutaura naye is a rough rider and people vanomuziva kuti ndo zvaatori even mamwe other drivers vanomuziva kuti ndo zvaatori mukoma moboys takataura naye vakatoedza nepatandi pese pavanokwanisa kutaura navo vakatofona direct fungai kuti kufona direct kubva kuno kusouth africa achifonera vanhu vari kuzimu mukoma moboys havana problem navo hatina problem navo but driver akatibira ndiye ndimalaicha anoita malaicha motikari yake yakanga mukoma moboys vakanyatsotisanangudzira vakati ndandahaya motikari nekuti motikari dzese dzanziri kuzimbabwe ma1 handimuziva angu amidhu muzimba anotoenda kubulawayo izvozvi kana pane munhu atiti anzi amidhi akambobudiswa futi palive ilive yekupi I don't know nekuti ari kutonzi akatombotorerwa mhino trailer aenda nebhodha haiwa futi sezvaakanga aitwa ipapa paaenda nebhodha akatotorerwa trailer hanzi kwese kwaanoenda anotoita nyaya anotoita mastories tichinzwa repoti kune mamwe maother drivers vanomuziva even brother yake akatotaura kudaro ane brother yake yatakazouya naye patakanga taakudzoka kumusha
saka maka ndatoshaya kutoita sei saka mukoma moboys vakatira kutaura naye akasvika totadza kuita aitotuka kwete kuti kutotuka nezvinyadzi ende apo takanga takatogarana natezvara pamba ine one muCID akati isirege tichingomusiya yabuda ende isu kuti tiite noise handiri kumba kwana tezvara taenda nemudzimai wedu akanga ashayika tiri kumba kwana tezvara saka taive necontrol yokuti hatingaite noise naye tiri pamba pana tezvara. Guys, vanokwanisa kumutega comment section moboys mutegei tinzwe kuti haufa mutegei because now it will look bad and on his business and it will look bad on his business now. He's trying to tarnish my name and but vakamuhairei in the first place achiziva kuti ndizvo zvaari vakade vakakudzai kuti kana kuti mota dzakabuda ngatimirire mota inouya vakamutsvagira chii munhu akadaro vachiziva kuti munhu uyuyu ndozvaari. Vakanga vamboedza kutaura naye nofunga vachida kumuonesa here kana kuti vakatombomuita sei nokuti ini mukoma moboys apa ndivape mhosva muri kunzwisisa SIS-MELLY. Aiwa isati kuwapa mhosva yatiri kuvapa ndeyekuti inini hangu yandiri kuvapa inini. Why would he contract munhu akadaro nokuti basa ramukoma moboys ka rinoda kuti honestiness kana vachicontracta another motor another company kana another individual kuti takura vanhu anditi hapadi macomebacks anditiona ina nditongeri favor guys ndomira pachokwadi hapadi basa rine macomebacks saka ivo semunhu anzati dzimwe nguva vanomboona kuti basa kuti mota dzinopera vafanguva vachitoziva kuti ningi ava vanhu havashandiki navo andi voita list yemotike yevanhu vanoziva kuti ava vanhu havari honest nochata because iye remember kana vacontracta anenge atiwapa mari yavo kudhara vapedzerana zvokuti mamnasendera munofanira kuzobvunzwa kana kudhimandiwa murodhi neseumu ipapo zvakafanana neipapo mukoma moboys vakamubvunza kuti handakukupa here mari yako yakati vakati wandipa zvikanisaka watorerei mari yemameja anga achinda kukushaoni takatozokrosa inini ndimwari wangu ndakatopinda nepabhodha ndandine hanzvadzi yange iri disabled ikaenda nekusango muri kunzwa vakutokroseswa nasambadi ndavasiya kumashure ndichitera yeyamidzwa chekuti nditore foni ndikwanise communicata nevamwe kuti ndinzwe kuti vafamba sei. Foni ndakanga ndasiya foni chikwama chine mari zvese nandasiya mumotikari. No guys, munoona zvinoitika regai ndikudzei muna zvinoitika mukoma moboys mumwe wedu he's one of us especially inini ndoshanda close to mukoma moboys so if something reflects bad on him it will also reflect bad on me antika ende ibasa redu kutovaudza mukoma moboys inineni kuti vatisiravo risaramba chita pop up sizvizvizvi hani muri kuona hani mukona kuti mudhani zapia ari kutira kutaura kuti aiwa mukoma moboys hapana pavanopinda but on the other hand also ndivo vakacontracta munhu uyu akatakura vanhu ava haasi munhu wavo haisi mota yavo but ndivo vakatsvaga munhu uyu kuti aendese ava akazotorera ava mari murodhi saka tinenge takutodzokera kuna mukoma moboys because tinenge tisingadi kuti zita ravo ritombowanikwa riri muzvinhu zvakadai because vanoludziwa trust nevanhu people they lose trust muzvinhu zvakadai. Mukoma SIS-MELLY ini chakanyanya ndirwadza mozana nhasi kuti chiika takanga tashayikirwa kubva musi wemande ndakanga ndashayikirwa nemurume wasisi wangu musi wethursday ndichishayikirwa nemurora ndichishayikirwa naatete vangu hanzvadzi yababa vangu hanzvadzi yanasekuru vedu isusu musi wesunday makuseni kunze kuchinoedza tichishayikirwa nemunin'ina kuharare handitika masikati acho kumatunda vandashayikirwa nemukoma wababa vangu hatisati atoenda kunoviga vamwe vashayika vese vashayikira muno mirai hanzi wokubirwa mari nanhingikiri wokubirwa mari namasimba ndibatei mari yavepo dzafambirwa nyaya dzacho ndianafambira nyaya idzi mucomment section tawanda wesa ndokuziva vani chimwe changu idzi timu rangu iri tawanda wesa itimu rangu iri anoona tawanda wesa anenge achiziva vanhu ava tawanda wesa knows these people zvakafanana guys nekumabhazi mirai tibve tangodzana chokwadi nhasi andika zvakafanana nekumabhazi uku kumabhazi tawanda wesa uyu tawanda wamukona mucomment section mudiaries andika mumwe wedu ndovakurire kumabhazi uku andika ndovakurire kumabhazi saka mamabhazi amunokwira aya muchitambiwa rafuka munotouya kwandiri ka ndinototaura naye tawanda anditaura nemari dzemabhazi kuti ona kashama dhiraivha kwari kudaidai vanhu zvimwe ngotingozvikadzisa kuseri handi ndotomudza tawanda hona ka hatidi kundibhuru wako munhu ane mabhaziwo handiti mabhazi enyu ndeyakudhara hatidi kumukanganisira business because diary tikangoyambana pahona pane vanhu 692 tambe tiri mu900 handika tikangoudza vanhu kuti guys bhazi rekwakati harikwiriwi
musakwire bhazi ravo kutambwa rafuka vanhu havaendiko. Zvakafanana nevakomana veku-Dragon City vaya kwatakaita marecovery vakandisendera meseji musi uno kuswera nezuro. Handimaona handisiti namba dzangu akadziwanepi zvikanzi tokumbira kuti mubvise live because you are killing the business. This China person is asking ndine message yacho mufoni mangu ndichakutaridzai vakambotara kuti ndithreatena. Handimaona zvikanzi bvisa live yawakaita ini kubudikira mafesi edu nepashop pedu nhamba because ukaramba iposa Dragon City ndikati mangwana cheche ndikutoya mangwana I'll be there and I dare you, I challenge you. Ndoda kuti anouya padhuze neni nendiriko and the following day ndakafuma ndiriko kudragon kwachona vandiona ndichimbobuda mudragon vakazinga kusenda misi titokumbira mubvise because it's looking bad. Ndikatiudzai muchaina kuti ndida 200 ndida 2500 rands kuti ndibvise live. Ndakavaudza kudaro ndida 2500 ichiripo nanhasi live handibvisi. Saka zvimwe zvinhu tinoda kuti tigadzirisane handitika titaurane zvakanaka. Tawa uyu masimba uyu kwai mari yavepo handimaona. Saka wamasimba mari yavepo handitika wamasimba mari yavepo hanzi nyaya dzafambigwa idzi. Tawana ndosaka uripo imenderai mberi nyaya yaamidhi wenyu. Alright, Amidi, takatozobhadhara anditabhadhara 3.6 ka yatakanga tampakation hand. Patakazozvikrosesa tega takatozokrosa tichitobhadhara imwe mari. Muroad match akanga ada kuti tibhadhare futi matollgate. On top of 3.6 ada kuti bhadharisa tollgate. Ndopa ndakazenge ndatotsamwa. Mukoma vakatonditi aiwa tete hamufana kuti mutsamwe. Nekuti mungatsamwa ka panapa motikari inogona kungomira panapa. Ndikati imi muripo muri madriver munodriver motikari iyo. Even akakomplaina kuti motikari yabiwa. Pamba ine madriver 3 vakanga vaitoni malicense papa. Anditika patata even akakomplaina kuti motikari yabiwa as long tichidriver tienda kwatinosvika. Tasvika ikoko muroad macho handisatombotaudzane. Takangozosvika kunosvika kwaguti tisatombotaudzane naye Amiti. Nekuti tasvika kwaguti kuya azodedzwa agadzikwa pasi nekuti mukoma mobhoisi wakaisa mavoice note vakati chiudzai vaise vari ipapo vamukombe vakwanise kuti aita sei avarelease mari iyoyo ndobva aramba. Pakudzoka kwangu inini handitika inini ndakabatsirwa namukoma mobhoisi kuti ndidzoke. Since ndakanga ndatone problem yefinancial kuti handisina kana mari. No guys mazvinzwa driver anonzi Amidani Maseko. Amidi Maseko musakwire kombi yake. Amidi Maseko anotoenda kublawayo ndimalaicha anotoenda kublawayo anototakura zvinhu zvevanhu nofunga munhu munonzi muchiyu muyubro achienda kublawayo ndimalaicha. Hey ya zvakaoma. Saka guys handi mazvinzwa ka amigo Maseko musakwire maraicha yake musamupe zvinhu munhu uyu because kana tatove panapa takutozvitaura handimaona kuitira kuti ramangwana yatore alert. We are now alerting each other kuti guys kune mbavha dzanetsa dziri kupatrola handitika kune mbavha dzanetsa dziri kubira vanhu even paFacebook apa and let's be very much careful. Let's be careful mumazvinhu zvatinenge tichiita handimaona. Let's be careful zvatinenge tichiita. Pane mbavha dziri kubira vanhu paFacebook apa and padiaries pano padiaries pane mbavha dziri kubira vanhu. Panozoti nyaya yemabhokisi ekamenzi ekumr price chichiya aya yamamuchitaura mukadzi wacho atorimo ipapa but handizesta rake raanoshandisa papa live ipapapa raanoya naro kuFacebook but inini kune imwe foni yangu ndikazoitora ndakaisiya kumba kwanzvadzi yangu ndikazoitora ndinotone machats andaitochata naye zvokuti dai ndakada kuboira nekuti one mudhayaries akazondivhara kuti ndisamupe mari ndodai takada kuboira nhamba dzacho ndinotori nadzo ndogona kuzoti pamunozoita live ndozokupai 15 nhamba dzacho. Dzipi dzisiri dzandakupa here dzandataura pano dziya? Aiwa pane dzimwe mukadzi chaichaiye muzezuru. Mukadzi chaichaiye mukadzi chaichaiye iwe mawe ndiso atori pano padiaries panapa. Atoripo pano padiaries pane mumwe mudhayaries akatototsiwa mari atoripo ipapa ndingamutaurira hangu zita rake. Neniwoka uchagore neniwoka titira unogutaura iye mudhayaries oga neniwoka tiri tu newoka wakatozira laki kwai makamuonepiwo imi mumayava makavaonepi? Inini vanotozivana naiye mudhayaries wacho iye akatsotswa mari saka iye angoramba achingonditi akoma musaita sei musamupe mari svika atanga aunza zvinhu zvangu zvandakatenga.
Right. Kuti tichindita huku apane mudhairi zokubigwa marume. Alright. Togona kudzifambira zvokuindako chaiko zvokunyatsoenda kustraight uyo ndomudhura garo. Uyo ndomubvarura garo chaiko chaiko uyu wamabhero ndomubvarura garo zvokuti pandichasvika kwaanogara uchaona kuti Jesse idombo undihuke apo naye. Nekuti ipapo ndakaona atobata 8,000 chida kututumidzira mari yemaunderwear. Ndiye hechai. Maunderwear nematights. Ndoenda kumutumidzira saka uyo akati ini zvirangu zvandakabhadhara zvauya. Tikagara wiki, tikagara rimwe racho rechi3 racho ndopandakazoti rege ndite feed up nazvo ndingonotora medu matakajere momu. Thank you. Zvatodaka so uye tatomubata uyu. Uyu guys mukoma boys gadzirirai funeral. Gadzirirai kune funeral iri kuuya kune rufu gucha uya. Gadzirirai. Saka uwo ndibate kusentite undite hukwapu neuyu wakati tichitambira nyaya dzacho. Ndiwo tinoda kugadzirisa. Uyu ndiwo tinoda kugadzirisa zvese pamweya nepanyama. Tinoda kumushandira pamweya nepanyama anda kushandigwa. Uchindibata. Alright, smell maita basa. Amidu yodaya akwanisa kuita sei kubatwawo futi mumbobata mapatsi kuitira kuti vanotera mashure mangu vasazotsotswa navo. Ndizvozvo, that's the spirit. Tugadzirisa nyika, that's the spirit. Handidi kunyeba ini ndakabatsirwa zvakanyanya namukoma wavoboys ndokuti pandakafonera takanga tisina mari yakakwana but vakatibatsira takazoti mari yedu yakazokwana but vakanga vatotibatsira kudhara. Ivo vatotora munhu vatoone munhu kudhara vachitofambira mapepa akazosara okuda mukoma maboys tichimhanya kutsvaga mari avanongotipa pressure vana kuita sei yakanga yasara mbichana zvayo but zvedu zvakaenda smooth namukoma moboys ipapo ndo pandisingade kunyeba handidi kusvibisa zita ramukoma moboys. Aiwa iwo hausi kutongosvibisa zita rako munhu ari kusvibisa zita ramukoma moboys ndiye uyu Amidi uyu ndosaka ndati mukoma moboys next time should do the diligent check vasati vapa munhu contract because hatindi kuti zita ravo risvibe mumwe wedu hatimbofi takada kusvibisa zita ramukoma moboys. Mukoma moboys tinotova protector pakawanda isusu hatitodi nezita ravo. Hatitodi nezita ravo tinotoda kuti vave protected because tinoshanda tese handitika saka manje vakasita due diligence yekutarisa kuti munhu vari kucontracta kuti atakure ndiani akatamba rafu kana yozotendera iwoita zvakanaka uri kunyatsosimbisa kuti no inini mukoma vakandibatsira handiona but umwe next time kana uya haazouya achitaura matauro ari kuita anenge achitotaura kuti vaizivana namukoma moboys because munenge arodzwa nemari yakeka handiona. Saka wemabhero hausi kuziva zita rake kuti anonzani. Ndichatarisa ndamboedza kutarisa muri palive ipapa ndatombodzoka kumachati saka ndofunga riri mune imwe foni yangu yandakasiya uko kumba kwebrother yangu. Alright, utore foni mutarisire tione kuti unonzani iwewe mabhero zita rake chatione kuti wakaza indakanzimai aniko mira nditsvake zita racho but obviously pamuka ndini ndakapiwa zita rekunyepa rika ndichatarisa. Aiwa taurai pamwe mukataura renyini ndogona kuzomutsvaka. Mira ndindeko machatsi ikoko ndokune zita racho rika ndindeko mira ndindeko ndofunga rinotovere kutonyepa chairo mira ndindeko but azoirasa manje this time azoirasa azoita ikai azoirasa because ndina ndigive up zvomwe ndogona kunyarara zvangu kabhata zviro kuti zvinotopera guys honai proof of payment sure honaiwo proof of payment ishi proof of payment kuti omusendera proof of payment mai mwana akati anonzi mai Sivanda kana kuti mai Keila. Mai Keila. Harisi riro. Ndichatarisa ndichapa mwana wanzodzi yangu pini yefoni yangu oningirikina opena ovhura ningirikini onditarisira ningirikini inonzi chii zita remukadzi ende totaura naye pane WhatsApp imwe yangu iyo. Probably akushandisa mazita akatosiyana. Anotoshandisa mbavha yeishandisa zita rahwani inoshandisa akasiyana siyana. Right. Regai tione. Waidza udi? Ndatomboedza kutsvaga pane ngiriki pafoni yandinaye zvino ndokutoona kuti nekuti imwe yacho yakafa ndopandakairasa ipapo ndinofunga zvakabva zvangosarira mufoni mo.
right saka ndokubata namba yangu yekuwhatsapp checheuyatsoiziva nditi whatsapp cheche namba 064 ndokwalondibata ikoko then tione kuti auitomufambira uitomufambira uyu ndo pachanetso andinyasoiziva inini 064 iyoyi ndo yandinoziva iyoyi ari kufona naye papa ndiyo oright ndoyandaisa nhamba dzemumwe uyoyo oright saka pakanaka unondibata kuseri oright right andimazviona guys kuti ndakudza ingati mbavha iri pai padiaries pano padiaries pari kutobigwa vanhu pano indakanzi ndonzi maisivanda kana kuti maikela that means ndezvimasitei kunyepa this ningikiri ini now just use ningikiri account number iyi 4023222711 pane munhu andakapari kustandard bank kuti anditasire kuti originally who registered this iri registered under who andimaona so right guys fona itione ngatichingotagwa togadzisa nyika guys taneta nekubirwa zvanyanya kola hello Sismeli. muri sei Musho Sismeli, ndingambofona yekubirwa mari iya yana mukoma masimba. Kwanzi mari yenyu yaveko Mr. Tawanda andizoti ndovakontakta sei vanokwanisa kupinda here namba dzavo ipapapo. Ndinadzo namba dzavo ipapapo. Manje ndokupa sei namba dzacho naida ndikupe. Ndinadzo namba dzake. Havakwanisa here kuti ndivafone ipapo vataure kuti vanokwanisa vari kuzvifambisa sei kuti vandidzorere mari yacho. Aiwa Mr. Wanda ndofunga angokuita in touch nemunhu anoziva vanhu vakawanda. Che ndofunga angokuita in touch nemunhu ati afonera munhu yakataura naye. Ndofunga kuti ndomupa mari yake. Saka tikada kuti chimvova Tawanda kuti sokuti iye anozvambisa sei kunge ndiye akatora mari tinenge takukanganisa. Tawanda asiri akatora mari. Munhu akatora mari ndimasimba. Tawanda ningatongokubatsirawo kuti udi ukwanise kuwana mari yako bheki. Saka ndizoti ndokwanisa kundisendera here namba dzachona dzatawanda pa WhatsApp pangu ipapapo. Mafoni ari kushandisa manje uri kushandisa different phone ndodiko. Tawanda do you mind but tora namba dzake ndizidedzere panapa. Because Tawanda kana mutida vanoda kutumira zvinhu guys zviri straight forward munotopa iye Tawanda yeyu batai Tawanda yeyu anoona kana vanoda kuenda kumusha nemabhazi zviri honest saka batai Tawanda yeyu ndiyo kwamandaza uko batai Tawanda ndiye chaichai anotokumeka zvinhu zvezvinosvika zvakanaka pasina kana mutauro kana chii andimoona saka regai tingoisa namba dzichipa public so that no regai tomukuisa papublic tavanoda kushava mwe vakawanda Tawanda ipai kwirai bhazi rake mabhazi atawanda anonzi vana mandazani inonzi Elsbury ndio vana mandazani kana kuti mchida kubatsa zvinhu ipai Tawanda zvinhu zvake zvinokuenda nyora namba 083 507 6254 ehe mbate papa alright sharp right makambobigwa tiudzeiwo kuti makabigwa sei Tawanda ndabulawa here aiwa mabhazi kwamandazani andakwarari nei anzani John Steven ndanga ndisina kuona chinhu ndasina kuona message dzako nditi pafoni panga pane guest iripo ndasina kuona message yako makomana vedu endisirewo malove nemalex kuna John Steven ndibhururu wangu John Steven uyu bhururu wangu uyu ndibhururu wangu kudhakwa man kana adhakwa unomwiwa kuti kumwa unoita kumwiwa naro kuita kuparara kumwiwa naro shamwari yangu ndinotsana naye everyday chingoti iwe shamwari uri shamwari yangu yerudzii iwe shamwari haundidi John Steven akati manje ndoda kunyasa isimeli akazvinyora mucomment section ukoko abva atumira 200 waya yake atumira 200 pounds kwete rands pounds yatumira by the way nditenderewo chidhakwa changu ichi 200 pounds yatumira unoona sorry bro wangu saka ndakutukwa navanatendekwa message yekutukwa zvikanzi iwe shamwari I've sent pane ndisina kuisa ndotanga kundidedza sara mungomese chedu uchindiwanzira iko zvino ndaisa an hour ago hausi kufara neni hausi kutaura kuti ndaisa mari sei saka ndateura kasha
ndataura kuti ndasina kuiona message yako ini John Stevens ndaiona. Thank you shamwari yangu, thank you Bolato, thank you. Wabva wandinyadzisa wena, wabva wandisilence. Asi handina kuti uzoita zvako zviya zvako unozviziva zviya handina kuti uzonditira izvozvo. Unozviziva chigame chako, handina kuti unditire chigame chako ichocho. Right. Pane vamwe here guys, ngatisheye guys, ngatitaure nyaya dzekubigwa idzi nokuti mukaprotecta mbavha zvino hamene kuti vamwe vachabigwa vasikana. Vamwe vachabigwa. Iyi nyaya idzi inoza tinenge sikadi kuexpose vanhu. Handimona. But takutozozvitaura nenyaya yekuti nenyaya yekuti vanhu vamwe vanowira muscamu dzakadaro. We are trying to avoid nyaya dzekuti vanhu vapinde mascams. Handimona. Vanoramba vachiwira kuse munhu wakambobirwa nemunhu yeye. Saka should we let the same person continue achibira vanhu? Is it fair guys? Wakambobirwa, should we let the same person achingoramba achibira vamwe zvinoita here? Hanzi John Stevens mbinga simeri mukadzi ake anoshandisa kuti John but mukadzi ishamwari yangu musikana mukadzi ari paningi apa paqueen apa mukadzi akanongozviti John Stevens mazita rake rekunya but ari siro zita rake chado ndindinaro anozviti ake John Stevens just kuprotecta mabasa enyu but iye mukadzi zvake zimari magisi ndimai vandigikiri vadhoidho yavo hanzi 3960 inga yakawanda naivediwe zvandichaita but kaiwe magi mwana wako kunoku iwe magi utore munhu wako akanguva zvinchidedza kuti dhoidhi anobva yakuzodungurira kuti uripo here anongoziva profile picture yako kuti avo munhu wacho hamuzivi. Mira timboona kuti ndiwapa mari kufona tione kuti zvingaendera mberi right. Kune vari kufona harigaitinzwe. Hi, Susmed. Yes, shamwari uri sei? Asi ndafona pafoni siriyo. Aiwa ndende wabhaza ndauya yangobhaza ndikabva ndafona bheki. Alright. Aiwa inini hangu handina kubirwa nemadhayari zinaenda kungotaura hangu experience yangu. Okay. Yandakamboitawo kuZimbabwe yekubirwa. So mudhara wangu akaenda akanotora pay yake yese SIS-MELLY. Pay yese mwedzi wese. Ndobva auya nayo saka indaishanda mukamwe kabhutiki kemutauni. Ndobva handiti bva pamhomzi mbati pachi musikana mangwana panoenda kubasa anondichinjira mari aite mavhusa itime yaya kuZimbabwe $0 anga asina kana vhaliwa munhu wese aitongoti achiwana mari achitochinja. Mama vangu manje vaigara vachibirwa saka vakangotora mari yabva vaikanda pasofa. Baba vangu vatanga kupopota vakati imimi mari haishayirwe chiremerera kudai. Baba vangu vari very traditional. Vakati mari mukaishayira chiremerera haigari. Mama vangu vakatanga kupopota munoda kungotaurisa bva vatora mari yabva vandipa. Ini mangwana vanaenda kubasa vandanosvika vandabvunza manager ndikati yosari pamari I think vakandodza rate ye1:1.1 here I think. Ini vandati apa ndiri kubuda ndodzoka ndokuita sei ndokuchinjira. Vandati manager vanenge vada kunditsotsa rega ndiite sei ndiende kuna 40 ndinobvunza kuti mari rate iri pamari. Ndabuda pabasa ndatanga kufamba saka handatombosvika kuna 40 nandakuda kutondosvika. And then vanadza tumwe twakomana twaitofamba vakangopfuura nepanzvimbo bva vati tochinja remaranzi mayusa. Saka ini ndakangocheuka ivo mbva vatoona kuti ndaita interest. Ndobva vati sister chitochinja mbva ndati mari zvikanzi hazvisi kuita kuti taurire panapa nokuti polisi iri kunetsa ngatiende kurodhi iri kuseri uko kusina kuzara vanhu. Taenda kwarodhi yanga iri parallel kuranga kuna naMohammed Musa kuya kuri kwakangonyarara. Zvikanzi mukuda mari ndikati ndine mari yakati ndoda kuchinja yese. Zvikanzi apo saka isusu mapolisi iri kunetsa zvachaita tichatambidzana at the same time isu tichiverenga yenyu muchiverenga yedu because tikamirizika mapurisa chichi. Saka vakangoti tichitambidzana bva pasvika varume 2 vanga vapfeka mafomawo. Ndobva vati muri kuita chii panapa chichamatambidzana. Ndobva vakomana vari 2 vatanga kumhanyira kuti isisi train yedu tachitomupa mari yechingwa chichikuti azouya nemari kudeni vachitonge vari kuprotecta inini against mapurisa. Anga ari mapurisa here zveshuwa. Kwani mbavha vese vaizivana. Ini handina kuzviziva at that moment. Indakatomwa nemapurisa because vakatouya vakangobva from nowhere vakatopfeka foma vachitoratidza kaunge mapurisa. Saka vakomana pavakati mari yechingwa yatamupa ini ndakabva ndafara kuti at least vandiprotect. Zvikanzi chikurumidza ibvai panapa. Saka ndangofunga kuti tichadisguisa mapurisa aya tese
tobva tazomira toverenga mari. Saka ivo vakomana vakangonyembedzera kunge vari kufamba ini vanhu vangonyembedzera kutendeuka. Ndichingotena hazvinombotora 1 second smendi ndichitena vakomana vaya vese vari 4 vandipa mari nemapurisa vese vakabva vatiza vanyamalala indasara mari ndabata mari yaya. Saka uku kwanga kune 5 was it 5 or 10 US dollars pamusoro nekuseri yakaiswa rubber band pakati panga pane mabhiera cheki ekudhara yaya asingachatengi mozoti ukabirwa unozungaira unoseka nhamo serugare unoperegwa naiwe akazungaira smeli vakomana vai ndichavaziva mafesi ndichaziva kuti vanga vakapfekei ndangotenderera paya ndamhanya ndaenda uku ndatadza konai ndadzoka ndamhanya ndakazungaira mandanodzokera kubasa ndakutanga kuchema ndandaudza manager ndikati handikwanisi kushanda nhasi I have to go home. Ndichingosvika kumba babangu vabva vatanga tuka mai vangu manje kuti adzi ndakakutii nezuro nezvamaita nemari haisi mhosva yemwana kuti tabirwa imhosva yenyu. Mama manje vanga vakutuka inini kuti adzi zvinogara zvitaurwa munews kuti vanhu vemamani change vari kubira vanhu mari nemethod iyoyo imunoita basa rekuona generations tisingatarisi news ndosaka wabirwa. But handidi kunyepa vanhu vanotaura havo kuti adzi munhu akangwa kubirwa kupusaka hakuna. I think vanhu vaya vanoshandisa mushonga unozungaira. Ndisimeni ndakaita traumatized ndaiti ndiri muchechi mukomana wandaona akapfeka fomo ndienda kunonge imbavha yakandibira yaya. It took me over a year to get over nyaya yekuti ndakabirwa kupeya baba vangu yese. Hey, ya zvakaoma. Hey, zvakaoma. Ndichambotsvaga ma-ex-retired, ma-retired conmen vambuya panchitongoti havangauyi because vakabuda vachitaura fair apa pavanotargetwa nevamwe vakasara mubusiness vavai. Ndaitombozvifunga kuti ndida kumbotsvaga ma-retired con artist ndinovaziva hangu hobu vambuya vashare but kune kuri kutengesa soul yavo because vanotambwa rafu kuti wakutatisa basa. But anyway, tinongotaura saizvozvi experience techingozitaurawo kuti vamwe vave careful. Plus imwe advice smeli ndoda kuudza especially vanhu vari kuno kudiaspora or even ikoko kuSouth Africa musashandisa macredit card enyu kutenga zvinhu. Credit card is another method inobirwa vanhu kuno kuEurope kuAmerica or whatever kudiaspora because credit card yari kanhamba kari kumashure kaika munhu akangoka screenshota kana kuti akangokatora 3 tumanhamba tukumashure kwecredit card tuyatwe. That's all the person needs kuti atore mari yako yese iri credit card. And kuma-restaurants kana kuti kuma-public places ukabhadhara necredit card vanhu vemurestaurant vanotengesa information yayi. Vanhu vanoshanda murestaurant vanotobhadharwa nematsotsi kuti panobhadhara munhu necredit card vatore information yako vonotengesera vanhu. Iwo manje ungoona mucredit card mako mari iri kubuda asi iwe kadhi unongoona ro kumba. Inyaya yekuti pane munhu akatengesa information. Exactly. Hey, tasikuti kuda tisitege veafrica vanongorokwa bhoshi. Heya mutorokwawo bhoshi nemacredit card kuna nadiaspora ikoko. Inini sisimeni panapa tatakarara gribet anisitimu yekurara longa masaturdays. Ndomuka early. Saka ndakaona munhu achiuya achidzungaira kupfeka t-shirt akashandikira achifembereka ndikati chii amuka early kuma9. Ndikati zvikanzi someone is using my credit card ndikati how zvikanzi iri ndakaribata but ndikuona matransactions akubuda pachibuda ma3,000 euro 4,500 achibuda achienda within seconds. But lucky akaita ndirekuti akakurumidza kuzviona saka takabva tifonera bank rake mva vakurumidza kuti kubloka matransactions saka munhu yaya mari haana kutokwanisa kuitransfer because I think akatenga zvinhu here or something necredit card information yake. Saka asati abhadhara kana kuti anga abhadhara here patransaction yake isati yaapuruvwa nebank. Saka akabva akurumidza kufonera bank rikabloka but papa tobuda 10,000 within 2 minutes. 10,000 euro yange ichibuda mucredit card. Saka unozosegwere mari iyoyo 10,000 iyoyo. Lucky yange isina kubuda bank takatorifonera ipapo. Lucky raakaita ndirekuti akamuka early musi uwoyo. Bank batarifonera tikaudzwa kuti matransaction akati emacompanies akati hatisiri so tikumaita. Bank barakurumidza kubloka mari yaya kuti isatransferwe to that account. Bade yanga akanonoka mari bank yatorohwa.
Yeah, zvakaoma. Thank you nekushare unyaya dzema-credit cards. Thank you very much, Mningini. Alright, Sis Melly. Sharp. You guys, immediately kwenye mune manikikiri kune ngachifora uri gaitoni. Mune kwasa kuzoclaima mopuwa nema insurance. Uno ku Africa kunopuwa na nezvema insurance. Uye zvepano iwaiwoi tererai munzwe tererai handiti tinongoti nofevha nofi handiti tongotarisira zviri hanzi sisi ndibatsireiwo kuti mubvunze sekurudziva kuti anokwanisa kuhelpa here vanhu vari kuoverseas ndakajutwa 4,500 pounds nanoma muliswa ndiani 3,000 pounds Brian Pande here in UK 2,000 by Justin McDermott in UK and 300 pounds in UK and 400 by one in Bulawayo. Mukuna mari dzitogwa apa guys. Maona mari dzitogwa apa. 4,000 pounds, 4,500 pounds dzakabiwa na nomamuliswa. 3,000 dzakabiwa na Brian Pande. 2,000 dzakabiwa na Justin McDermott. 300 pounds and 400 kubulawayo. 3 plus 4, 8,000 plus 2, 8, 9, 10,000. 10,000 plus 3, 10.3 plus 4, 10.7. 10,400 pounds. 10,400 pounds. Maria kabigwa munushu. 10,400 pounds. Achibigwa ni vanhu vanonzi nanomamulisa nana kwayani Brian Pande nana kwayani Justin McDermott ina handivazivi vanava asi vanenge veUK vanhu vari kutaurwa apa hanzi nomamuliswa mufambirei ndiani ndewepi unda nezvei nomamuliswa wacho mukaziva kuti mamuliswe ndewepi nomamuliswawo no Monday wepi naimi balance me guys. No Monday wepi. Hello. Hello, this is Lai. Yes. Mushe makadi. Mushe kanjani? Bili right. Induka kutoona wabamwe kana vari mu South Africa. Kune munhu arikubira vanhu mari. Ini ndakatorwa 4,500 anokuudza kuti ndikuigira mota kuDurban. Anonzi Sambezi. Anzani? Sambezi. Sesi yake uchatora namba dzenzi apo ndiko kutumira picture yake utatombomutumira munhu iyeye nokuti akatirwa 45,000 chisimeli mari yakakwenda ichichema asi murume wangu ndatombomuudza kuti munhu uyu handisi kumunzwisisa zvakanaka aingoti akangosvika zvanziona kuti mota enda kutoda kutoiisa mutraki kuti iuye saka itoisa mari murume wangu achiisa mari chisimeli ndichimutsura ini achingoisa mari kusvika yakwana paakazoona kuti munhu isoti tanga tatorwa 45,000 proof of payment zvese zviripo muakaundi yese yaiti tiise but maakaundi yaisenzi tanga tingasenzise maakaundi ane garaji saka mutomuchenjera munhu iyeye anenge achita ende kuzimbabwe ndakatozoona imwe migirikiri vamwe vachitotaura vakati kuzimbabwe akatombosungwa pabhodha nenyaya yefraud amene kuti aita nezvefuti asi kukoti manje anenge avakatiza here we don't know but takazongonzwa aburitwa haana kutombosungwa iko zvino zvaanenge achingofamba muno muSouth Africa ndo maanonyanyotambira achirowa vanhu mari to vanhu vachenjere anonzienza mubezi ndichakutumira ifoto yake panhamba dzewhatsapp mumuise pamafacebook vanhu vari kubasenjera iko zvinoenda simendi ndakarwadziwa nanhasi ndikaita problem yemoyo nekuda kwe45,000 iyoyo ndichitasaniwana nenzara nekuda kwacho iye iko zvino zvanoona achiposta happy life nemhuri dzake vachienda kunana Durban nemari dzekuba dzevanhu haungambotadzi kurwadziwa haungambotadzi ndakarwadziwa ndikuyeperai ende haise Zimbabwe makoko imwe isingatomboisi ndofunga kana iko kuZimbabwe chaiko vatomukoniwa vatomutadza zvokuti dai kuri kunzi ndikamuonawo muSouth Africa kuda muno ndikamubatirawo muno ndomani ndikatotorodza sii otherwise kana kuri kuZimbabwe hakuna
wanoda ngoroyiwa ndekungozvipedza. Shuwa nokuti ndiri kutodemba kune mumwe ndikambofambira akati zvoni amuda kumupengesa here. Murume wangu akaramba zvikanzi timbomira he pamwe anosipa. Ndikati hapana tichauya mari zvisiri muna chaizvo zvisi zvanyura. Zviri nani munhu yangopenga. Hey. Yeah, yakawanda 45,000 just like that. No. Just like that. Justin Mbadzi. Anza ndiendisa Mbadzi. Endisa Mbedzi. Guys, munanonziendisa Mbedzi. Ukwana wakunzi ndokuvigira mota. Please, don't ever. Endisa Mbedzi. But inini ndakataura ndakati moyo wangu munhunza handingamuvengi sisimeli nini ndinokuvengai ndakambokuona Akana. aiwa handingakuvengei but ndakangomuudza ndakati moyo wangu munhu handisimudzwa something chiri kungondidza kuti munhu isoti murume wangu akati haakana ndikati ndiri kuudza kuti munhu isoti uyu because kana achida mari panofona achida mari you be so humble so soft zvokuti noti ndaiona ingirozi ndaiona angel but hakuna iko zvinozvichero vakati munyorera mameseji akati haapinduri anogana kutovatukirira kuvapindura rafu and uzhinji hwake haanongobvira akabhuloka kana kuti vanotumira mameseji anongobhulutika kana kuti anotovatuka zvonzi saka ndorega kuti mabhizinesi amwe kuda kwako iwo pamusoro pemari yako unotoudzwa rafu Zvakaoma skani. Alright, Alright, thank you very much Mningina. Musashande na Justin Mbedzi, jaendisa Mbedzi guys. Sera kero tongoonesa kuti pane problem. Hamona, hanzi simeli verengai comment yangu ndikuda mari yangu yechimadhumbe kuna Salomu Garura ari pano pa Facebook. Salomu Garura ndikatinotsvaka tione Facebook. Salomu Garura wakamushandira hana kubhadhara. Zvidiweka ende zvakaoma sikana kuti tinodarireiko. Salomu Garura. Izvo zvari pano. Anyway. Munodarireiko guys? Vanhu tinoti munoitireiko zvakadai uyu? Ndamuwana. Salomu Garura. Inonzi Fudu. Ndamuona Salomu Garura. Ndamuona. But manje ndina namba dzake. Plus late dekwa kuri masikati live yanga ifanwa kuti wa masikati kuti timufonere vanhu vasina urara manje dzava past 10 vanhu vanenge varara pedu ni marwadzira neta mari vasikana kushana mari ni marwadzira inoita vedu we ni marwadzira neta mari misodzi yevanhu iwongotora kungotora motika izvo zvinokunakira ipa upenyu hamoni kuti mbavha ndosaka muchiri kungobana nhasi kungotora misodzi yevanhu iwongotorako mari wongoenda munhu osara chichema ake misodzi iyo haisi mvura inenge ichida patepi misodzi yomwe munhu mweya unonge uchitorwadza mweya unonge uchitojunguruka vimbai tanzi Tracy vimbai ndatifona iwani de mukatofona it makes it much better but ndiverenge macomments enyu animaona hanzi naviri read my comment where is the comment zvikanzi na Patricia Nyambo ini ndiri kuda yangu kuna Nicholas Chogugudza ndine mapiksi ake but haasi kubatika zvikanzi naLinda short Linda ndakasara ndisina rendi chaiyo magetsi ndange ndisina yatorwa naGT Mabika wakandirwadzisa ufunge muEngland muno utsinye wacho asi ucharwadziwawo hako very way zvakaoma chero uri billionaire is true hidha kubigwa 50 chero 20 pounds cheiyo uri billionaire zvinotorwadza aiwa zvabutlewo vakomana kwai nabutle sevata vanhu vari kuUK please chenjerai mbavha fungai maruta muchembere solo dodo but zvonetsa izvi nai butle nyaya idzi dzinonetsa idzana muchembere soko idzi kose musingavasungisi nai butle semusingavasungisi please read my comment iri kupiko comment yacho sungisai muchembere soko vaende kujera kana vachibira vanhu mari naivo ngavasiyane ngavaende kujere kana vachibira vanhu mari ko munodi kuvasungisa vasungwe vaende kujere please read my comment dudzai jindu dzosa mari yangu $1,200 dudzai jindu
dzosa mari yangu 1200 US dollars ndewepi uyu ngatitoenda paFacebook timbonotarisa dudzai jindu imi mutori kumafirst world countries kumune muri nani sukisai vanhu muchembereso kwacho ngavasingoende kujeri nokuti kuno kwatina justice chai chaiyo dudzai dudzai yani jindu dudzai jindu hatina justice chai chaiyo zvokuti imi mukatoenda kumapurisa uko vanotosungwa dudzai jindu hapana dudzai jindu apa asi paFacebook ndizvakaoma hanzi ndakamushandira 2016 anaunipa mari yangu apa ndaimusarira nemwana wake mushe ndikatomupa notisi yemwedzi akati okay panopera mwedzi ndikati ndakuenda komari akabva andipa shoma akasara ne800 aindipa 1.2 zvino hapo ndamushaya paFacebook hanzi ari pano ndikumushaya ini dudzai ndikumushaya ini paFacebook apa nditrai futi pamwe ndatoblock dudzai jindu okay dudzai jindu ndati jondi jindu dudzai jindu ndamuona ane profile picture yemurume uyu ndamuona patanenge aguma kuenda paFacebook last year muna 2020 ndopakaguma kuenda palast year apa ha nyaya dzacho kana nyaya dzacho gaizika zikoma 250 akazorova here ini handizivi vediweka hanzi that's Salom ndiani he's in Zimbabwe kune manonzi uhle ari kuvava zvokuti mucomment section dudzai jindu anekaguma kuonekwa paFacebook last year ndikuona maposta acho ndeye last year hanzi ndakabirwa kingbet yangu nevegatawa transport ndeyepiwo futi iyoyo ndewepiwo vegatawa transport zvinhu zvacho asi guys taita live tichitaura tifonai muchiexposa vanava makungonjora mucomment section saka vanozati palive munhu akawasitara richidedzwa anorwa nehana kanzasitara richidedzwa palive apa but kana musingadedzi panje palive muchikonjora mucomment section moti munhu anozozviona here hanzi madarlings ekumanhanga hello abadona right it will John nasi tiri kumwei John Stevens tiri kumwei ndiri kuona comments dzako nasi tiri kumwei tiri kumwei John handikuziva kaiwe bro wangu kuti iwewe kana zvikakubata kana wakarowa nezvishiri unenge uchinetsa zisimeli zvisingaite asi nhasi wandinyadzisa wena John wandinyadzisa nhasi wandinyadzisa wena ndakatemba nchiti John akaomera ukabva wati pa shuwa hidha vanhu ngavafone nokuti ndikuverenga macomments handichatozvikwanisi munoudza kuti vakawanda majority apa makabigwa imi manje mukatikasafumura vanhu avakagaizika zvokwadi ndikudze vanhu vamwe vanhu vachiramba vachingobigwa ATM handiti muri kufona neWhatsApp calling here vanhu vachiramba vachingobirwa guys mukasaitaurawo aleti kubirwa kunyadzisi mufunge hazvitombonyadzisi kubirwa mufunge hazvitombonyadzisi kubirwa tiri kungobirwa guys
Number yakapiniwa hapo hiyo. Number is pinned up. Tinochikafunga rega ndimufonere fungai wacho auye pano mutaurirane munin'ina kondiani wachema mu comment section rega ndifonere fungai wacho auye pano mutaurirane buhle rega ndimufonere ku messenger auye pano mutaurirane hatiziye edu mamwe ma issues tentisingazive edu. Let's open them one. Okay. Depi enyu mchembe. Ndiri pa live kainzwa pane mwana ari kungopenga mu comment section ndati imboya ikaku live kumutaurira nemugadzana nemwana upi ari kupenga nenyaya ari kungopenga ndifunga mukatouya ari chingonyora zita renyu akatouya ari ngoti makamubira saka ndambomubvunza kuti koma diki unovasungisa saka ari ngoti ari ngoramba achingopopota saka zvezvakangonaka kuti maybe mutaure naye munyasonzwisana naye anonzi buhle sevata handikuzive ngauye nevhile koimo munotaura munhu palive musaupa v11 ndaupe b11 aiwa isatina kutaura ipalive mwana ari kutonyora mumacomments mulive ndosaka ndati ndambomuti wakadii kuvasungisa anditi vanhu vepamalive muchemberesoko imwe ndauye vachikupai ma v11 pamuri kapo aiwa muchemberesoko mwana uyo haana kuuya palive akafona ari kunyora mucomment section so me being you ndikamudambotenga ndichimuti ndambo aiwa imbomirai kuita hasha imbomirai muteererai kana vanhu vachitaura saka mwana inzwai teererai munzwe saka mwana anyora kuti vanhu pane live yatinaye panapa vanhu vari kutaura kutaura mabirwo atakaita anditika mabirwo atiri kuita chitaura kuti tambofonerawo sekuru wamwatoda tibatsire panapa vanhu vari kubigwa zvakanyanya including inoti ndakabva kubigwawo mazuva apera apa nemudhayaris akandibira saka tiri kungotaura zviri kuitika nemabirwo ari kuita vanhu mari kuma-ATM saka mwana atanganyora macomments anditika achinyora macomments achingonyora macomments esta renyu ndopandazomuti nai munin'ina ko kana makabigwa namuchembera madi kuenda kupolisi asungwe imi muri nani mutori kuma-first world countries munhu anosungwa unlike sitiri kunoko kuti tinobhadhara mari munhu anako anoinda anomaona so aramba achingotara kusvika ndamuti unoziva kuti chii ndine conduct yangu kuchemberesoko zvina maybe ndivadedze uye utaurirane nekuti hazvina kunaka kuti uramba uchingonyora zita remunhu pai mucomment section iye asipo that's why ndakufonerai saka imi ukataka kupopota manje ka ise idatoti mugadzirisane mutaurirane kana pachenyu kuseri muye muone muchipinda mucomment section muone mwana uyu mutaurirane handina kuti huyai palive ndati mukapinda mucomment section muchiona macomments ake handika momutaura naye kuseri okay ina ndinogoidzwa nepi namba dzake manje ko buhle wacho waenda kupi nokuti unenge usingasaoneki kana mucomment section macho naye webuhle tatigadzirisanai contact me namuchembereso ndaneta nevanhu vemagosta ani mukuzwa munhu akabirwa muchembereantimeli anouya kwamuri oti nhamba yangu iyi ndikondaktei namuchemberesoko ndakabirwa handi ndozvo ndikaita kuna simba baibai saka akabirwa wese neni ngauye nenhamba kwenyu ouya panapa toita zvese ndaneta nevanhu ava magosti akangoti akabirwa munhu iye anga ari pacomment section tsvagai ndauye nenhamba yake timbadeta tiri way kupedza panapa okay buhle ndamuona buhle unogona here kuya kuwhatsapp kwangu soon after then ndokutoita 3-way call namuchembereso kwacho zvingopera mutaurirane zvipere tozoka kuti palive handisikuda zvavanhu vauda kundijairira zita rangu handisikuda zvavanhu vauda kuteva rangu ndakuda kupedzerana nevanhu mani muchemberesoko sometimes it's not about kupedzerana nevanhu
it's about kungotaurirana zvakanaka mogadzirisana. Butle kana ukanibata kuseri ndinokuconducta navo wotaurana navo anditi because yazi zvo dzinonetsa but tinenge chiti mugadzane zvakanaka. Sometimes unotaura nevanhu ukataura nemunhu kuseri munotonzwisana zvakanaka, munhu okuudzawo chichemo chake iwo teererawo then motanga zvakanaka nekuti kuramba zvonetsa. Alright, anyway zvonetsa nokuti unenge autozanzi muri kuentertaina vanhu vari kudai munhu aramba achingonyora so ukaramba ini ndiri panapa munhu ari panapa ukaramba uchiignore comment yake ungori kuignore comment yake for a purpose anomaona kana kuti for a reason anomaona. Saka ini ndinongoverenga ese macomments anenge aripo but kune vanhu andinenge ndichizivawo sana muchemberi sekundotira kuti harichi ati tionai kamuchemberi taurai nemunhu uyu nemwana uyu kuseri munzwisisana andimaona ndo zvinoita ndotaura kuti aiwa taurai nemwana uyu kuseri munzwisisana because ndikuzama kuti vagadzirisana anditi kuti zvipere anenge akuziva kuti -1 mumwe munhu anenge ari kudii mumwe munhu ari kugwa naye. So zvandogara ndichitaura papaya kuti sometimes maybe the way atinohendla naye zvinhu yakasiyana guys, the way atinohendla naye zvinhu yakasiyana yakatosiyana. Ini ndiri inini pakauya munhu apa achitotaura kuti sisimeli zvakati anditika guys vanhu vanouya chiti sisimeli makazodai nevandisina kumbobvera kwaposti go nyaya kumbopiwa posti nasimeli vakungotiwo posti ina handichadzizivika nditotongobvuma ko ndichaziva pamwe ndezveshuwa pamwe ndezvenhema ndongoti mufunge sori henyasikana kwaive kutamba zvatopera takutoseka mangwani animaona zvatopera takutoseka mangwani because ndinongo singasadi kuti urambe vanhu vachingo hazvichadzwisisiki but anyway it's fine zvingatinetsi. Kola hello. Hello, makadiko Simeli. Ndiri right muri sei? Tiripo zvedu. Aiwa inini ndinenda ndichinyora according nenyaya yaJimabika. All right. Munhu yakandibira ndichida kugadzirisa nyaya yangu yehome office. Ndinzi ndokuitira saka ndakabva andipa account zvese nobva ndatumira. Pandakangotumira mari akabva atongodzima ipapo. Mati yakati chii takaifuti akati nditumire mari zvese nemapapers ese ehome office aiti kwanza anogadzira mapapers kunogadzirwa kuhome office iko kuuk kwenyu. Ndatumira home office kuuk ndobva ndatumira mapapers ese zvese mabirth certificate ndobva zvanzi chiisa mari muaccount then tonoita sort out everything ndobva ndaisa mari muaccount. Ndangoisa mari muaccount ndobva pandakafona kuti ndaisa mari munhu wamwari ndobva ati amaita basa ndobva pandakazofona futi ndakukonfema kuti saka ndoita sei zvimwe abva atodzima foni haana kuzombobatika. Saka kuuk kwenyu kune vanhu vanoitawo madhiri kuhome office. My God, zvisingatomboite akandidyira 1500 yakaenda ndichirwadziwa zvisingatomboite. Saka mukadii mukataura naye anodii? Apa pandaitaura nevoice remurume but apa ndiri kutsvaga G wacho Mabika ndiri kumuona ari fesi yechikadzi saka handisi kunyatsonzwisisa kuti vanga vakaita madhili here kana kuti chii. muri kuold group tave nenew group kunew page ndokwatita tasa yakanzi sisimeli alright vanoti vanotowiri vari pamafriends because foni yandikushandisa handisi friend nemi saka ndikwanise kutagai haibude. Alright, vari mucomment section muguys vanokwanisa kutega mutembereso ko tegai fufuso kwauye mucomment section tegai fufuso kwauye mucomment section vari mucomment section tegai mucomment section tegai fufusoko. Saka munhu uyu munotomuona simunoona pane mukadzi saka mukataura naye ndikudi handisoni natombomuconducta but nokuti munhu kutora mari yangu akatotora chiziva saka inini zvokutomuconducta ndatongotirega nditongotaura pafacebook anyatsonzwa kuti nanhasi uno ndiri kungoifunga mari yangu ndezvarini ndezva 2003 ndikudhara but mari yenyu iri kurwadza izveshuwa 1500 panguva yacho iyoyo zvazvakaoma zvimwe usina mapepa usina ugaro hwemunhu iye munhu aingotora udya easy mawanira wanenge waita inenge yakaoma
saka ndandingoti kana iri mhuri yokwamabika kuti pafacebook wakazviti GT mabika but pane mukadzi, saka ndandingotaura kuti kana pane mhuri yokwamabika pane munhu ari kutotsvagawo mari yake anobva kwanyamandi kwagutu kwamawere kana akamutsvaga akamuwana mabirth certificate anawo because ana ID yese yangu yandakamupa, saka ndichikumbira kuti agondiwisirawo nyange vakazonzi vazorwara kana kupenga vasanditsvaga because nguva inenge yakwana. Iye zvino how many years kana ivo vakadya vakagara vakaguta, inini ndakarwadziwa naye kushanda mari yacho. Zvakaoma. GT Mabika, right? I hope GT Mabika you are listening. Kana muripo GT Mabika, please do the right thing. Batana ina mai ava vari kurwadziwa nemari yavo ya 2003 yemapepa makati muri kuvagadzirira ende hamuna kuvagadzirira. Just do the right thing. Sometimes bvumai kupusa. Do the right things. Munoziva kuti kubvuma kupusa sometimes zvinopiseka kangokosha mukati muupenyu hwemunhu. So pai mai ava mari yavo, zvinonamite maarrangements kuti tokwanisa kupai mbijana mbijana muvadzosera mari yavo. Animaona because in 2003 up to nanasi murongorwadziwa zvoitisa munyama izvi. Nokuti panguva iyo vaigara kuStratford ndokuva vaigara vakatondipa zvisena adresi kaisa pasema adresi iyona. Nhasi ndingorirazvo because ngangovhura dhaya ndangu ndongorwadziwa ndakavatarira kana kuti ndimurume kana mukadzi handisi kunyatsoziva ipapo. Zvakaoma. Alright, let's hope kana vari aripo kwamabika wacho nawo anozvinzwawo achoitawo reach out. Aiwa ndinotenda. Ndofunga vachanditsvaga sokuziva kwavanoenda kuti information vanayo kana vakarasa mapepa. Handiko zvino kwangotumirwa mishonga yekukwenya. Changonobhadharawo yekukwenyesa iyoyo. Zvizvi kuita umwanzi ari kungokwenya mbiri wese uyako. Mazana ndauda kungokwenyesa vanhu. Kungokwenyesa vanhu is the best. Zvokutaura zvonetsa. Ndo the best. Kuziya kaidya isi. Ndiana asina dikita. Hapana. Aiwa saka tinotenda. Alright mama tinotenda. Alright papa. Zvakaoma. Home affairs kwanzi kuna vanhu vari kudya mari kuhome office uko vachidyirawo vanhu mari vachiti tinogadzira mapepa. 2003 mai ava vasi vachiri kurwadziwa till today. Vachiri kurwadziwa. Anditika imi comment section musakuchidzire kuti vanhu varohwe mucomment section. Musakuchidzire iwe butle wati wakabigwa na muchemberesoko. Muchemberesoko is now here. Antika now talk sevakadzi chitaurana imi zvakanaka muinde kuseri munopedzerana nyaya yenyu munotaurana kuseri ikoko. Anditika muchemberesoko musapopote miraidzi kama auye mwana uye ataure nyaya yake mutaure mutorana muinde kuseri munotaura nyaya yenyu kuseri. Antika mutozati -1 people nokuti zvokwadi zvinganetsa kuti murambe muchingoningirira muchingoita up and down muchingoita malive muchingopopota. It's not even healthy for you. Andimaona talk naye regai auye mwana uyu kana auya mopinda kuseri naye indai naye kuseri munotaura naye kuseri mumubvunza kuti naiwe ndakakubirawo papi. Antika the more reason why ndatokudeidza ida kufonerai kuti uyai pano kuti mugadzirise zvipere muzvigadzirise zvipere munzwe kuti ari kukakubirai chii makamubira chii panguva ipi. Antika mutaurana zvopera chete. Andimaona mutaurana zvopera chete. Right, pane umwe here achiri kufona apa guys. Okay, vabva vafona ivo muchembereso kwacho. Hello Auntie Melly. Yebo. Vanhu venyanzwe usvike ataura ndakamubira ngauye pano and I wanted face me now. Handidi vanhu vada kundijairira paFacebook. Ngauye. Manje anouya sei kana makumuthreaten kuti handidi kujairika. Aiwa, ndinetene munhu bati ataura ungataura handindimandifonera mukandaneta nevanhu paFacebook pamaposta. Chimuregai auye imimi aiwa kamuchemberesoko ka. Munozati sometimes the way you go about it, it's sometimes wrong. Handitika munhu anti ari kuklema takabirwa chimira handityisidzirwe nemunhu handitye munhu munozviziva handityisidzirwe ndoda kuzama mirai chimbomirai nditaurewo. Handika imi musangotaure mega muchindivharidzira kuti nditaure. That's the more reason why that's the more reason why I am trying. That's the more reason muchemberesoko I'm trying kuti musolve nyaya idzi dzipere. Manje imi muri kuva muchingotaura pamusoro pamwe munhu achingotaura saka tohwisana sei imi munenge muchingopopota. I'm not joking. And the down here,
ndakambira papa uye nemabhibhebhe vandasandijairire handii mukunzwisisa amugoni kusovha nyaya muchembereso koka masovhira muchanyaya dzenyaya hamugoni hakusi kusovha nyaya haisi hamusi kusovha anything hamusi kwenyaya pafacebook mirai ndikudze handimeri muno muuk hausovhirwe nyaya pafacebook kana wakapirwa unoenda kumafuta but aiwa but nyaya haisova pafacebook but for the sake of peace muchemberesoko munhu kana auyawo pavanhu handitika munzwei kana munhu auyawo pavanhu handitika kana munhu auya pavanhu muchemberesoko koingaoni munoita malaivu imi munoita malaivu pedyo kwenyu kuti kwaivoisi wandakabira ngauye wani ne muchida kuisovha pafacebook wani imi munenge muchida kusovha nyaya dzepafacebook wani imi muchida kusovha nyaya dzepafacebook wani muhle waniko muri kuti muhle wenyu ndewedu here muri kuti muhle wenyu ndewedu here buhle ndibuhle chete tangomuona comment section buhle hasi buhle wedu vanobva vakata futi muchembereso kwacho havadi kupindurwa vanenge vachitaura pamusoro pako havadi kupindurwa saka manje hazvichatobudi zvakanaka munhu sometimes doesn't hate guys munhu ari kuisa maclaims pamusoro pako anti vauya zvakanaka nakanti ndauya handitika ngachiuya mwana taurirani anobudikirawo zvakanaka mwana wacho votaurirani handimaona but manje vakauya nemathreats handimaona nekuti angekakuvhundusira so hauye kamwana wacho handimaona hauye mwana wachona handiti sometimes kusovha manhingikiri patinenge tichiita uku kunokutozama kuti usovhe nhingikiri usovhe nyaya yacho because sure every day vanogara vachikunzi sikambavha handiti the best way pacho panenge vachinzi mbavha paya voinda ndauya naye muningi ndakakubirawo kupi ndiudzawo pandakakubira mune zvakanaka munosachira munhu anonyara next time munhu auye nekomenda achinyora kuti uri mbavha hambonyore because unenge wamupindura zvakanaka anzi mindiro nyoro inodzora kutsamwa handimaona mindiro nyoro inodzora kutsamwa zvino zvichiramba zvichingoitika makore nemakore vachingobuda same thing just because havagoni kuti vadi vataure nevana shuwa ini nangu zvataurwa se ndinotonyatsoenda pakomenti naiwe mwana ndakubirawo papi can we talk matotaura zvakanaka next time hauye futi achinyora zvinhu zvakadaro but muchemberesoko gulezi ava vangu ava hai handizivi kuti zviri kufamba sei but anyway iye buhle wacho naabhadhisapiyawo futi buhle wacho budikira utaure navo muchemberesoko wacho budikira utaure navo kuti ndauya ndini kana zvichiita chienda kuseri kwacho kuinbox kwavo kuti ndauya ndina ndiri palive and because sometimes hazvide live yacho zvongoda kuti muri 2 motaurira kuseri monzwisana mosovherana ikoko antimaona saka iyi kai no point in trying to solve this one because hazvisorovheki hapana ndoda kuteerera handitika saka ndikoko handichazondoita sei hapana ndoda kuteerera hanza kuita kunge nyaya yakuita kunge nyaya yangu guys yakuita kunge nyaya yangu ofuchi ndatoti nini ndapindura kuti chii mwana uya namuti goku enda kumapurisa unosungisa ufona muchembereso kwacho ina handiti chimwe zvokuti kamba wakafona vondidropa ndozvandisiri kuda ndofona dadaira foni yangu tisina kupedza kutaura vondibloka kana kuti havachandipi mukana wokutaura vakundibloka vakundidonedza ndozvinonetsa izvozvo anomaona vari kufoneko zvino ndovadaira vanobva vadonha futi anomaona ndisati ndapedza kutaura kana kuti havachakupi chane chekuti utaure chatinogoda choti vagarisana nemwana uchita kuti zvisarambe zvichiitika izvi because zvobhowa kuramba vachingotagwa everyday vachingonzi vakaba ivo vasina munhu vavanoti ndakabira kana kuti vasingasungwi zvonetsa animaona zvonetsa totozama kuti titiraye kuti tivabatsire kuti vaclear zvese zvinenge zvichingotagwa zvichingobuda but ivo I think ininika gulezi vangu ava is going about it the wrong way unoona paplatform akafanana nepanapa munhu anyora comment yake anobva atongoera wotaura kuti ndakakubira papi chindiudzawo pandakakubira munin'ina titaure ndiudzawo pandakakubira next time munhu iye hanyore same comment munonyepa hanyore same comment hambonyore zvinhu zvakadaro nokuti zvisirambe zvichiitika izvi ivo manje vane hasha vanobva vauya nekuda kuoverita nekuti anetsa no sometimes unototaura zvakanaka nemunhu uyu kuti wati ndakakubira ndauya alright ndiudzawo pandakakubira zvapera haachadzoki next time hauyi achitaura hauyi hanzi you can't talk about my name totaura kana ranyogwa mucomment section totoritaura hello ehe thank you ndizvo chaizvo manje makugona manje ndiri kuzama tokubatsirai kuti zvipere izvi muchemberesoko imi motoya muchida kukilasira inini futi zvakatopera nani mhosva nemunhu wacho ngauya akabira
good. Butle kana uripo mchemberesoko is now ready to talk to you. Ukabudikira ndodropa mchemberesoko motaura nakuseri. Butle uya chibudikira. Tongotaura pano penyu pamhepo pazvataurirwa ngauye pano. Chibazvataurirwa. Mavhile mopuwa. Ndaneta nevanhu vada kundishandisa zita rangu. Ngauye pano bushwacho. Hey, tadzokera futi. Mchemberesoko ndotoda one on one name. Kuite pa live because amutereri. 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 Bushe ndawe andikutiza simbaba iri kutiza vanhu ngauye bushe ndiri pano. Auya uyu. Auya. Butle can you please call mutaurane na mchemberesoko? It's not healthy zvamuri kuita man guys. It's not healthy. You can't keep on in dash that mamsipo ndatochitaura that it's not healthy every day vanhu chingoti stari munhu one and kuti akaba pasina V11 and chika but chitaura navo zvakanaka ura timunzwisane uvaone soti makandibira pakati imi mamauyawo manje nehondo indani chitatu mchayawo zvakanaka yotaurwa titoza kuti -1 imakuya nehondo Butle Sibata tora namba yakapinwa po phone ipapo. Butle Sibata tora namba yakapinwa iri pa pindi pa WhatsApp. Butle Sibata chibva wa namba dziri pa WhatsApp chibva wa phone mchembereso kwacho is now here. Ubva wataura. Chibva wa phone mutaurirani. Mchembereso kuvaripo chibva imafona mutaurirani. Let's kukuona. Chikukuwa anzandi all right. Chifona Butle chitora phone number iri pa WhatsApp ufone ipapo ku WhatsApp calling. Chifona utaure navo mutaurane zvakanaka. Chifona utaure enu ndikumuona Butle wacho. Ngati chifona Butle mchembereso kwacho ari pa line then uchitaura. All right, mira nditry kuita soto. Ngorara zvakanaka. Ndizvozvo. Ngorara kupedza kanaka. Ndizvo kuda kuti zvitike izvo. That's what we are trying to do. Kuti tikaona pamwe mutaurwa kunzi chimchembe toti aiwa karega vauye mutaurirane zvipere because you can't keep on mchingodi mabosti zvevanhu vakativenga vanda kunyebera ngavauye pano bushlowa obva akupai maV11 ndopa kumaV11 ake afona mutaurirane mchemberesa kuvaripo chibva imafona mutaurirane because you can't keep on mchingodi mabosti zvevanhu vakativenga vanda kunyebera something went wrong. What's going on? Obva akupai maV11 ndopa kumaV11 ake kole viete se afona mutaurirane mchemberesa kuvaripo chibva imafona mutaurirane because you can't keep on mchingodi amuna zvaita live yangu panapa mira imimi mulive iri kuti iri live here muri kuiona here kole viete se pa live muri kuiona Karisaiba phone penyu kuti iripo here. Mavoice ari kubuda kufoni kuno. Amchaiona ndi. Kuyabiko. Karisaiba phone penyu kuti iripo here. Mira ichoni. Kumenje ndisase zvevanhu zvavanotaura basa nazvo zvevanhu haiwa musatombozvinetsa ini nevanhu vanenge vachitaura danzi munoshandiswa kana kuti munoita sei ini hapana ndinombovika nchiti kudii hapana ndinombovika nchiti kudii zvomunhu anototaura zvotichika ini I know the truth saka zvevanhu vanenge vachitaura danzi mazoshandiswa mazodii izvo ndezvavo izvo